obedience mangwanani ano. Ngatingonamatira obedience. Shoko raMwari rinoti kuteerera kunokunda chibayiro. Tingoti Mwari, tiri kuzviziva muchatiropafadza. Tiri kuzviziva muchatisimudza. Asi mweya weobedience, the spirit of humility, ngaingoramba iri patiri. Chinonetsa ndechekuti tinogona kukuita obedient takadai so. Asi tasimudzwa, ndoveti takufunga kuti takazviita musimba redu. Ngatingoti Mwari, kana mazotisimudza, rambai muchingotizodza nemweya wehumility. Pakereke pano tingozodzwa nemweya wehumility. Tingoti Mwari, tigogona kuda munhu wese, tigogona kuwirirana, tigogona kurespecta authority, tigogona Mwari kuramba tichikuteera. Pamwe pacho unogona kutsanya nekuti mari yacho yekutotenga chikafu unenge usina. Paunoita mari yakazara muaccount, unogona kushaya chikonzero chekutsanya. Asi mari iripo, isipo, obedience inoikwa inotiendesa. Kereke mangwanani ano, ngatingonamatira kunyangwe nevana vedu. Vamwe vacho havasati vagona kuzvinamatira. Tiri kuintercede, kumira pamukaha tichitaurira, tichinamatira masituations, tichitaurira masituations kuti Mwari chingorambai makatizodza nemweya wehumility. Tigoramba tichinzwa kwamuri. Tisazoita imwe situation yatinoti Mwari iyi takuifixa nekuda kwekuziva kwedu, asi tingoti Mwari tinoidzosera kwamuri situation. Zvese tingoramba tichizidzosera kuna Mwari. Mbiri tingoramba tichidzosera kuna Mwari. Tisazowana rimwe zuva ratinozosimudza mazita edu tichikanganwa zita raMwari anosimudza vanhu. Ngatingonamatai tikumbire kuna Mwari kuti Mwari sekereke chimbotizodzaiwo nemweya wehumility tinamate. Baba, nezita neropa raMambo Jesu, tinodzokazve kwamuri mangwanani ano tichinamata sekereke. Chandinotenda shoko renyu musati maenda makasiya mate. Ndichakutumirai mweya munyaradzi. Vadzidzi mavasiya, they were standing in one accord. Vakange vakamira nesuwo Mwari tauya in one accord. Tiri kunamatira this spirit of obedience to your word. Ndiri kunamatira mweya weobedience Baba kushoko renyu. Ndiri kunamatira the spirit of obedience to your word. Baba, ndiri kuti mweya mutsvene ngatipfeke tigogona kuteerera izwi renyu. Chandinoziva Baba, mamwe ma-instructions acho anorema. Tikamaita tiri musimba redu sevanhu tinoremerwa. Ndiri kunamatira kupfekwa nemweya wehumility. Baba, ndiri kunamatira the spirit of humility paupenyu hwangu. Ndiri kunamatira leadership yakazara the spirit of obedience. Ndiri kunamatira kereke inonzwa kwamuri. Ndiri kunamatira kereke inonzwa kwamuri. Ndiri kunamatira kereke inoita seek of the Lord. Ndiri kunamatira kereke inonzwa kubva kwamuri. Mweya mutsvene pakurarama kwedu sekereke, pakufamba kwedu sekereke, tisazowana situation yatinodhila nayo tiri musimba redu sevanhu. Nekuti Baba, sevanhu tine nguva dzatinokanganisa, asi tikapfekwa nemweya wenyu tinoita zvinhu tiri musimba renyu. Mweya mutsvene ngaatipfeke patinomeka madecisions. Mweya mutsvene ngaatizadze patinomeka madecisions pamusoro pebasa renyu, pamusoro pevana vedu, pamusoro pevakatitenderedza. Ndiri kunamatira the spirit of obedience. Ndiri kunamatira the spirit of humility. Mwari, pamuchatiropafadza, chandinoziva muchatiitira nyasha, chandinoziva muchatisimudza. Pakufamba kwedu upenyu huchachinja. Mwari, kana matiropafadza, Mwari, kana matirangarira, tisazowana zuva ratinozvikudza. Mwari, kana matiropafadza, tisazowana zuva ratinovimba nezvatinazvo, asi tirambe tichivimba nezita renyu, tirambe tichivimba nemi, tirambe takatarira kwamuri. Pakufamba kwedu Mwari, pakukudza vana vedu, tisazofunga kuti chikoro chakatigonera, asi tirambe tichiziva kuti Mwari wedu akatirangarira. Vana pavachapasa kuzvikoro, vana pavacharoorwa, vana pavacharoora, vana pavachachata, mbiri irambe ichidzoserwa kwamuri. Patichatenga dzimba, patichaita michato, patichatenga dzimotikari, mbiri irambe ichidzoserwa kwamuri. Ndiri kunamata kwamuri Mwari kuti kana matisimudza, mweya wenyu mutsvene ngaasazotisiya, nekuti tinogona kutukwa, tinogona kuparadzwa, tinogona kubirwa nyasa. Ndiri kunamatira simba
rekuti kana tasimudzwa tirambe tichiteerera shoko renyu, tirambe tichinamata, tirambe tichiita zvatinotarisirwa. Tibvisirei mweya wekuzotsondora vari pasi pedu. Kana tasimudzwa tibvisirei mweya wekuzorwadzisa vari pasi pedu. Tirambe tichigona kudanana, tirambe tichigona kubatirana pabasa renyu Mwari. Mukereke tive nemweya wekugamuchirana, tive nemweya wespirit. Vatendi vadiki nevatendi vakuru tigogona kugarisana, vachangotendeuka tigogona kugarisana navo, nekuti tinenge takazadzwa nesimba, tinenge tichitungamirirwa naMweya Mutsvene. Tiri kunamatira kuzadzwa naMweya Mutsvene pakufamba kwedu, tisafambe tiri tega. Pakusimudzwa kwedu tirambe tichifamba naMweya Mutsvene. Ndiri kunamata mangwanani ano, Mweya Mutsvene musatisiye. Kana tasimudzwa, Mweya Mutsvene murambe muchifamba nesu. Kana taropafadzwa, Mweya Mutsvene musazotisiya tiri tega, nekuti wakaipa anoomba seshumba achitsvaga waangaparadza. Hatidi kuzounzirwa kutukwa neropafadzo, hatidi kuzounzirwa kuparadzwa neropafadzo. Ropafadzo yenyu Mwari irambe ichitiunzira makomborero, irambe ichitiunzira zvibereko, nekuti tinenge tichifamba nemi, tinenge tichifamba nemi mugore rino Baba. Tisazowana situation yatinosangana nayo tiri tega, asi pamasituations ese tifambe nemi, nekuti shoko renyu rinoti murinda anorinda guta musipo anorindira pasina. Mweya Mutsvene tisarinde pasina, tisavake pasina, nekuti zvatinovaka musipo zvinoparara, zvamunotinovaka musipo zvinoparadzwa. Asi Mwari vakai nesu. The spirit of obedience isazobva patiri pakurarama kwedu. Father, we thank you, we worship you. Muzita nemuropa raMambo Jesu. Regai ndisvike pandinonamatira vana. Semubereki handigone kumira kana tikupinda munguva yekunamata tikasanamatira vana. Kereke ngatingotaurai zvakanaka pamusoro pevana vedu. Kereke ngatingotangai kungodeclare pamusoro pevana vedu, kuitira zvakanaka kwevana, kuitira zvakanaka kwemubereki. Handigone kutungamirira intercession tikasanamatira vana vedu. Ngatingosvikai patinongotaura zvakanaka pamusoro pevana mugore rino, kuchengetwa kwevana kuzvikoro, kuchengetwa kwevana kumabasa. Vamwe vacho vakuenda kumabasa like our youth. Ngatingotaurai protection yevana muzita nemuropa raMambo Jesu. Mweya Mutsvene ndinodzoka zve kwangu muri nguva yemangwanani ano. Ndinonamata nekuburikidza nevana vamakatipa, zvikomborero Baba zvamakaisa kuupenyu hwedu, in extension of our arms. Kuropafadza kwenyu tiri kungowanamatira, kuchengetedzwa kwenyu tiri kungowanamatira Baba kuti ngavachengetedzwe nenyasha dzenyu, tiri kungowanamatira Baba kuti ngavachengetedzwe nesimba renyu. Vana vedu Baba zvavakuenda kuzvikoro, vamwe vacho Baba vadiki, asi tiri kungotaura kuti Mwari Mweya Mutsvene vapfekei mufambe navo kuzvikoro ikoko. Mwari imi Mwari torai nzvimbo yenyu, tandinonzwisisa altar iri pavari, altar yakazara nepresence yenyu ngaiende inodominata. Vamwe vacho havasati vakugona kutaura, asi Mwari chiedza chenyu ngachivafukidzire, chiedza chenyu ngachivakomberedze. Tandinoziva pane rima chiedza Baba chinogara, chiedza chinodominata pavaenda ikoko. Let them dominate, let them dominate. Vamwe vacho Baba vakuenda kumaindustry, vamwe vacho vakuenda kutertiary education. Mwari fambai navo, vachengetedzei. Favor yenyu Baba iwanzwe pamusoro peupenyu hwavo. Favor yenyu Baba ivatevere zuva rimwe nerimwe. Munzira kuenda kuzvikoro ngavachengetedzwe, mumatransport avanoshandisa ngavarwirwe kubva kumatsaona, ngavarwirwe kubva kuabuse, ngavarwirwe Baba nenyasha dzenyu, ngavachengetedzwe. Vekwedu vanobudirira, vekwedu vanopasa, hakuna chirwere chemasizins chinovabata. Panosumuka maflu, vekwedu ngavachengetedzwe. Panosumuka zvirwere, vekwedu ngavarwirwe. Ndiri kutaura kukomberedzwa neruzhowa, kutaura kukomberedzwa neanointing. Anointing yenyu ngaifambe navo muzita nemuropa raMambo Jesu. Father, we thank you. Father, we worship you. Minutes mashoma asara, last prayer point. Chandinoziva tine munhu waMwari muguta. Prayer point yandinayo tinoda kuti tinamatire munhu waMwari, asi ndoda kuti uzvinamatire wewe. Ungoti Mwari muri visionary,
achaita madeclarations kukereke. Ndipewo mweya unogamuchira. Despite situation yangu, ndipewo mweya unogamuchira kuti zvibatike, nekuti panoda connection yari kudeclare neari kudeclarewa. Kana pasina connection zviri kudeclarewa hazviite. Let me give you an example. Ukaenda kuno certify sachinhu, photocopy yechitupa chako unongo inayo, but inongoda rubber stamp. Munhu anoita sei anodhinda ndokuti inoshanda kumberi. Kangoenda yakadaro hapana chava chinja, asi pane stamp neauthorities aiswa ipapo. Ngatingonamatirai mweya unogamuchira that stamp and authority mumaminutes mashoma ndisati ndapa praise team. Baba, ndinouya kwamuri nguva yemangwanani ano, ndinokutendai nemuranda wamakatipa Mwari pamazuva edu patiri kushumirwa. Isu sehwai Baba, ndiri kunamatira mweya wekufudzika patiri Baba, nezita neropa ramambo Jesu. Ndiri kunamatira mweya wekufudzika. Muranda ari muguta achaita madeclarations mugore rino. Ndipewo mweya unogamuchira madeclarations ari kuitwa nemuranda wenyu wamakamisikidza. Chatinoziva Baba, pamakataura naye isu takange teisipo, asi pakumushandisa kwenyu takazviona kuti tine munhu waMwari muguta. Isu Mwari, chitigonera iwo kubatirana nevision yake, chitigonera iwo Baba kubatirana nevision yemuranda waMwari wamakamisikidza muguta. Hatikahadzike kuti munaye, nekuti tinozviziva munofamba naye, tatinoziva imi munenge muinaye. Asi Mwari, isu chitipaiwo Baba tifofile calling yake kuburikidza nesu, tisapote vision, timire panzvimbo, tibatirane Baba nenguva Baba nekusapota the vision. Panoda mafinances, panoda support, panoda kuti timire nenguva, panoda isu kuti tiuye tichizvipresenta. Tiri kunamatira Baba kereke inobatirana nevision, tiri kunamatira leadership inobatirana nevision, tiri kunamatira Baba mayouth nesunday school, mateenagers, vana baba nana amai. Mwari, simudzai vana baba nana amai pakereke pano vanobatirana nevision yemuranda waMwari. Tiri kunamatira Baba vanomira nezvegumi, vanomira nemafinances, vanomira nenguva yavo, vanomira nemaideas avo, vachisapota vision iri muguta Baba, nezita neropa ramambo Jesu. Pamakamisikidza guta rino, pamakamumisa muguta rino, vakange muine chinangwa neguta, vakange muine appointment nedzimhuri. Mwari, chimushandisaiwo Baba zvakaringana, chimusimbisaiwo Baba panorema basa. Mweya mutsvene mupfekei, mumupe mapapiro, mumupe extraordinary power rinogonesa, nekuti musimba renyama tinoneta, mumaideas enyama anopera. Asi imi Mweya Mutsvene, imi munogonesa, imi Mweya Mutsvene ndimi munotungamirira. Mweya Mutsvene, kereke ngaizadzwe nemweya wekubatirana, that oneness yamakasiya mataura kuti timire tiri pa oneness. Munotaura kuti mushoko renyu panoungana vaviri kana vatatu muzita renyu munenge muripo. Isu Mwari taungana muzita renyu, takadarika vaviri, takadarika vatatu. Tipfekei nemweya wehumwe chete, tipfekei nemweya wekubatirana. Zvamuri kuda muguta zvizadzikiswe pamazuva edu, zvamuri kuda neguta zvizadzikiswe kuburikidza neupenyu hwedu. Father, we thank you in Jesus name. Tinopa mbiri yese nekukudzwa, tinodzosera mbiri yose kwamuri muzita nemuropa raJesu, amen. Chipo chokuombera chichitenda Baba Nyamunga mangwanani ano, chimboomberera Jesu wako mangwanani ano, uchifarira mumwe wako uri pedyo newe uti waita zvakanaka. Tiratidzewo simba renyu, tiratidzewo simba renyu, tidanane tisimbisane, tidanane tisimbisane. Ori Baba tiratidzewo, ori Baba tiratidzewo, oh tidanane tisimbisane, tidanane tisimbisane. Ori Baba tiratidzewo, ori Baba tiratidzewo, tidanane, oh tidanane, ori Baba tiratidzewo.
kuna manje, kuna manje, kuna manje, kuna manje, ndaba yako no Jesu, kuna manje, kuna manje, kuna manje, ndaba yako no Jesu, kuna manje, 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 kuna manje. Jesu wemara newe kutenga unoda upi aye anokupei Anotipa upenyu wekurarama wemahara. aye Jesu wemara newe kutenga unoda upi Tinoda wemahara. aye anokupei Anotipa upenyu wekurarama wemahara. aye Jesu anoshamisa aye Jesu anoshamisa aye Jesu anoshamisa Iyo aye Jesu iyo aye Jesu anoshamisa iyo aye Jesu anoshamisa iyo iyo aye ni Jesu oh oh iyo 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 Dinorara mama rana Jesu Dinorara mama rana Dinorara mama Evangelio Dinorara mama rana Jesu Dinorara mama rana Dinorara Kuja kwa Evangelio Dinorara mama rana Jesu Kuja kwa Evangelio
evangelio. Ndiri mwana wemhepo, ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda. Ndiri mweya, ndiri mwana wemhepo, ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda.
Hosanna, hallelujah, oh. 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 Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah, oh. Jehova mangana nyano no kutimulingana makanaka Jesu makanaka mutsene gawongwe mangana nyano gasimudzirwe mutsene gawongwe mangana nyano garumbitswe Jehova ganamatwe mangana nyano gawongwe nekutimulingana makanaka maita yenyu mangana nyano mutsene makanaka tinokutendai nekuti muri Mwari. Yes, Lord. Hallelujah. Dzinoshamizwa kwazvo iwona mabasa makuru
iwo akaitiwa newe, iwo ose anorumbidza, iwo ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo, iwo ukuru wenyu Mwari
namatwaye muchene nokuti makakodzera, namatwaye muchene nokuti makafanirwa nerumbidzo, namatwaye Mwari wedu nokuti tiri pano, namatwaye Mwari, namatwaye, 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 namatwaye. Namatwaye mweya muchene, namatwaye Jesu, namatwaye makakodzera nembiri mangwanani ano. Gore richitanga iro rinopera, makatendeka Jesu. Paya wakarwara, rufu rwatarisana newe mudikani, Mwari vakakuporesa Jesu. Mazuva ose makatendeka Jesu.
Simbare kumari, simbare chikundiso, simbare kukunda makatipa, simbare kukunda makatipa, rekukunda hondo zedu zose, rekukunda hondo zedu zose, rekukunda hondo zedu zose. Jehova tinokutendai, tinokudza zita renyu. Radalala, ramba uchinyengetera mudikani. Simbare kukunda unaro, simbare kukunda unaro, simbare kukunda unaro, simbare kukunda unaro. Waraka tokupa simba iroro, waraka tokupa simba iroro, waraka tokupa simba iroro. Kuti ukunde, uchakunda, uchakunda, uchararama, uchakunda, uchararama. Nekusingaperi, uchakunda hondo dzako, handizivindedzei, asi Mwari achakukundisa, asi Mwari achakurwira. Nepo usingadi, Mwari achakurwira. Nepo unoda, Mwari achakurwira. Nepo usingapfuri, Mwari achakupfurisa. Nokuti tiri vakundi, nokupfurisa. Tinosimudzira zita renyu, tinosimbisa zita renyu, ngarikudzwe zita renyu. Simudza kutenda kwako, simudza kutenda kuti Mwari makatendeka. Andiri kudarika napapa makatendeka, mweya mutsvene makatendeka, mahondo idzi makatendeka, pavana ava makatendeka, pachirwere ichi makatendeka, pabasa iri makatendeka. Mwari wekudenga nezita raJesu. You are Yahweh. You are Yahweh. We give you. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. Simusirwa. You are Yahweh. Alpha
We glorify your name. We glorify your name. Tinosimudzira zita renyu nokuti ndiro rega, ndiro rega, ndiro rega, ndiro rega rinofanira kunamatwa, rinofanira kusimudzirwa, rinofanira kusimudzirwa. Nabata kuna Mwari mukumbire chose anokupa, ndiye mpedza chose, Mwari wamasimba ose, ndiye anobusa mapfupa, ndiye anosimudzira vanhu, ndiye anosimbisa vanhu. Simudza izwi rako kunashe. Iti Mwari makanaka, ndimi wekutanga newekuguma, murwi wehondo dzedu, sekutenderedza kwavakaita Israeri nemakomo. Tenderedzai upenyu hwangu Mwari, sekutenderedza kwavakaita Jerusarema nemakomo. Mwari, tenderedzai upenyu hwangu. Mwari wekudenga, tenderedzai mhuri yangu, sekutenderedza kwavakaita Jerusarema nemakomo. Tenderedzai vana vangu, tenderedzai kurarama kwangu. Ndinochengetwa, ndinochengetwa, ndinopapfura, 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 kunyangwe pakaoma, kunyangwe pakaoma, kunyangwe pakaoma, kunyangwe zvakaoma, kunyangwe zvisiri kumeka sense, ndinopfura neipapo, neipapo, ndinopfura. Aisare ishenditswe nokufara nditswene Abeninga,
Hallelujah. Anzitaura izwi rine simba. Mangwanani ano praise is our weapon. Anzi mashingo eJeriko akakoromoka nerumbidzo. Mangwanani ano tunakungoenda pamberi paMwari. Anzi unoona Jehoshaphat anoti hondo ichiuya. Anoti baba tinazera nehondo iri kuuya kwatiri. Asi tinotarira kwamuri muchinda werugare. Mangwanani ano tunakungoenda pamberi paMwari. Tititi Jehovha tinoita ugaro hwangu mamuri. Tingoti mweya mutsvene makanaka. Rumbidzwai mangwanani ano. Vane nyasha Mwari ava mudikani. Vane nyasha Mwari ava mudikani. Vakafanira nekurumbidzwa. Mangwanani ano vakafanira kupuwa mbiri. Ngatingovarumbidzai mutsvene makanaka makatendeka. Ishe wemasimba wose baba. Taura izwi rine simba. Taura izwi rine simba. Taungana mutsvene weIsraeri. Tauya mutsvene waMwari. Tauya kugamuchira Ishe. Taurai kuupenyu hwedu baba. Mangwanani ano Jehovha. Taura izwi rine simba. Izwi risingashanduke baba. Izwi rinotengeta Ishe. Izwi rinodzikinura. Izwi rinoyera baba. Pamusoro peupenyu hwedu. Pamusoro pemhuri dzedu baba. Oh wamasimba wose. Oh mighty one. Mighty one. Mighty one. You are holy, O God. Torai chipo yenyu mutsvene. Taura izwi rine simba. Tamirira baba. Kusangana nenyasha dzenyu. Tamirira Ishe wangu. Kuona ukuru wenyu mutsvene. Kuona simba renyu richibata. Kuona simba renyu richibata Jehovha. Oh mutsvene muri Mwari. Rumbidzwai mangwanani ano. Hakuna mumwe wakafanira kupfugamirwa. Hakuna mumwe wakafanira kupuwa mbiri. Tinokuongai muchinda werugare. Oh rumbidzwai. Nokuti mune nyasha. Nokuti mune nyasha. Nokuti mune nyasha. Nokuti mune nyasha. Oh nokuti mune nyasha baba. Mune nyasha neupenyu hwedu. Mangwanani ano tauya zvakare. Hatina kukwana tiri toga. Hatina kukwana tisine mishe. Hatina kukwana tiri toga baba. Tiwanireiwo nyasha muuwapo hwenyu. Tiwanireiwo nyasha mutsvene. Tinozvininipisa pamberi pousu hwenyu. Oh murena warishima. Leravashika makautsumanda. Merekaseta ravoshika. Murena wareshimanda. Rumbidzwai Jehovha. Nekuti makanaka. Nekuti makanaka. Kutendeka ndiro zita renyu. Rachitapupura mazuva edu oupenyu. Kuti zvirokwazvo makatendeka. Kuti zvirokwazvo muri Mwari. Muri Mwari munopindura nemoto. Muri Mwari vasingakundikane. Muri Mwari vanopukuta misodzi. Muri Mwari vanorangarira. Hamurambi makanyarara Jehovha. Asi munozviratidza nekubwinya. Mangwanani ano Jehovha. Mangwanani ano mutsvene. Kuda kwenyu ngakuitwe. Kuda kwenyu ngakuitwe. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Tichiomberera praise and worship. Ichitora nzvimbo yangu. Hallelujah. Tinongotenda Mwari mangwanani ano zvakare. Wow, he's a wonderful God. And it is beautiful to be in the presence of the Lord. Ndimwari vane nyasha, ndimwari vane ngoni. Toda kungovarumbidza mangwanani ano muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Chimbogamuchira mweya mutsvene. Hanzi mweya mubatsiri. #chidzidzo. Chidzidzo chaupenyu. Chidzidzo chakufamba naye.
ngagamuchirwe mangwanani ano muzita raJesu. Amen. Amen. Wow, he's a beautiful God. Hallelujah. Mudikani hanzi farai munashi ndinopa mazvi farai. Hatimiriri kuti titange taona nemeso, tinozviona mumweya, tozvigamuchira mumweya, tofamba mukutenda mumweya, nekuti vanofamba mumweya ndivo vana vaMwari. Mangwanani ano ngatingovarumbidza zvakare. Almighty One, we worship you. We honor you in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And say God visits us. Munomboziva kuti Mwari vanotishanyira. And say he visits us through his servants. Hallelujah. Ndimwari vakanaka. Vakati ndichauya muwapo wenyu. Kunyangwe ndakupai mweya wangu. Asi ndichakuvhakachirai nevafudzi vandichaisa pamusoro penyu. Vandichataura kuburikidza nemauri. Kuti pavanotaura ndiMwari vanotaura kuburikidza nemavari. Nekuti he visits us through his servants. Shoko raMwari rinoti God will not act unless he reveal his secrets to his servants. Saka takatarisira pasi kuti aiwa tiri vanhu takafanana. Hatina kutofanana. Nyasha dzakatosiyana. Tachinoziva kuti takagamuchira kuti pese pandiri kuya Mwari ndiri kusangana nemi kupfurikidza nevamakamisikidzwa kutaura muupenyu hwangu tinosangana naye Jehovha. Ngatingogamuchirai vafudzi vatakapuwa naMwari. Baba namama tinokugamuchirai. Ishe Wamasimba Ose ngavarambe vachikugonesai muzita raJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Tingatoreda nzvimbo dzedu. Amen. Ngatingogamuchiraiwo vedare vanongobatsirana nababa kuti basa repanzvimbo ino rifambe. Our main church board chingonzwaiwo kugamuchirwa muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Tinawo ladies board vanobatana mama. Ana mama vachimhanya kuti imba yaMwari igofamba zvakanaka zvakare. Chingonzwaiwo kugamuchirwa muwapo waMwari muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tinawo ana baba. Oh mighty one, takawanirwa nyasha. Ana baba vatungamiri vedzimba dzedu. Ishe ndavakuitirei nyasha. Ishe ngavakugonerei. Ngatingogamuchirai ana baba vese. Pamwe chete nemen fellowship. Chingonzwaiwo kugamuchirwa mumbiri yaJesu muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ana mama vanomira pamukaha. Ana Dibora wemwaka wedu. Ana no nonsense woman. Vanoti tinokunda hondo dzedu pamabvi. Pamabvi tinorambira tiripo. Itirwai zvakanaka ana mama. Ropafadzwai nemhuri dzenyu. Amen. Tinayo youth pakati pedu. Youth tiripo here. Amen. Inzwai kugamuchirwa muwapo waMwari. Hallelujah. Hallelujah. Tinawo ma-teenagers zvakare. Ma-teenagers, hello. Amen. I greet you in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Tine boka rine energy. Repamusoro soro. Our Sunday school. Sunday school, hello. Amen. Rokugamuchirai muzita raJesu. Hallelujah. Amen. You can go to your classrooms in the mighty name of Jesus. Tinawo vari kuona nesu. Vari pama online platforms, vari pa Facebook, vari pa YouTube. Tiri tese mumweya. Ishe Wamasimba Ose ngavakuitirei zvakanaka. Tinokugamuchirai mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah.
Ndisingapedze nguva ino ndinongosiyirawo kuitem yezuva ranhasi. Ndichakumbira Sister Joyce kuti vauyewo vatipe zvavakatirongera muzuva ranhasi. Haleluya. Haleluya. Ndinokukwazisai mose muzita raJesu. Ndautenda Mwari nezvandakaitirwawo. Ndigotenda pastor. Chinhu chakaoma kuti uchitanga basa muna January wobva wanzi basa rapera. Zvakandiomera ndakashaya kuti ko ndakatadzei. But chandakatadza ndandachishaya because murungu ndandataura naye Friday akati ndozokuona Tuesday. Ndakati it's okay. Saturday kuma 11 ndione message yapina kuti tichakwanisa kukubhadhara hatisisina mari. Uko ndokubasa manje kwandaitobhadharwa kwe2 days kwachekoko. Ndakatanga kufunga kuti ndodzokerere kwamunhenjwa kwandaimbopira bhazi ramunhenjwa apa ndakuita zvendege. Ndakangoti rega ndiende kuna baba wangu. Ndakasvika kuofisi pastor wakangontarisa kudai vakati kwakanaka. Ndakati baba ndatofambira nyaya dzangu basa rapera. Pastor wakati hazviite mwanangu, basa haripere kutanga kwegore apa tiri pamafasting. Aiwa hazviite. Pastor bva vataura izwi. Ndakangobuda imomo bva ndaenda kuofisi ramai Makanda bva ndangosvikoapostera ndakati zvangu zvaita mama bva ndabuda. Ndobva ndaenda kuna CCN ndobva ndati zvangu zvaita ndobva ndatoenda. Ndakatoenda ndine kuziva kuti zvanga zvatoita. Pastor akandonditi tikungokupai weekly need ichingopera. Murungu anenge afona. But zvangu zvakaita 24 hours. Murungu anga atotumira message kuti chidzoka babasa. Apa inini amenoti 11 pane china 11 gore rine amenoti number 11 akamira se because murungu paakanyorera message dzadziri kuma 11. Pandakauya kunoku ndichida kubhuka appointment ndiudza mai Makanda ndakati ndoda kuya na10. Mai Makanda akati 10 hadziite dzatorwa uya na11. Ndobva ndauya na11. Musi weTuesday kuma past 11 mausiku message vaipinda kuti ndidzoke kubasa. Saka ndangotenda Mwari naizvozvo kuti pano pane nyasha. Ngatiregei kutiza panyasha. Pano pane nyasha. Baba namama Mwari vakuripirei. Ndinokutendai zvikuru. Pana handibve. Hallelujah. Anzi, he is the God of wonders, the God of miracles who never ceases to work. Panguva ino tinavo vaenzere vatanga kupinda nesu muzuva ranhasi. Mungangotiratidza nekusumudza maoko. Haleluya. Ndiri kuona vari kusumudza maoko. Ndiri kungokumbirawo kuti mutore chimwe chinhana mungosimuka muuye kuno kumberi tigozivana. Hallelujah. Tese tinonzwa shona. Hallelujah. Saka toda kungokumbirawo kungoti mungozvikwazisa, mungozvizivisa kukereke kuti munonzani, mabva kupi, makanzwawo nani nezvedu, makaona pasocial media here kana kuti pane vakukokai. Tichada kuzivawo zvakare futi kuti mauya zvachose here kana kuti mangoti vhakachirawo muzuva ranhasi. Ini ndakamira pano ndinonzi Mai Mukomba Choto, ndinogara kuStrubens Valley, ndinobata ndiri pano pasi pababa vedu namama vedu Jiriji vakagara pamberi apa. Saka changokumbirawo kungoti mungozvizivisa kukereke. Amen. Hallelujah naMwari. Inini ndoitwawo Sister Lucy. Ndauyawo kuno ndakokwa nesister yangu anonzi Kudzai Tinaro. Ndiye andikokawo kuuya pano. Ndamboshanya pari zvino kana zvikaramba zvakafadza semafadziro azvo anditi tichipinda muno tichanga tichibata tese. Hallelujah. Hallelujah naMwari. Ini ndinoitwawo Mai Machesa, ndiri munin'ina waMai Primo.
Ndafara kuuya panapa ndichiti muzita raJesu, amen. Amen. Amen, church. Amen. Mandiregerawo voice rangu ndine flu. Indinonzi Sister Sefi, ndinogara kuWaterfall. Ndine munin'ina wangu anogara panamba 44 muna Rue Beach. Saka ndakauya kunoku ndisiri kunzwa zvakanaka. Saka nekuziva kuti panapa pane church, ndati handikagari kumba ndinouya. Asi ku Midrand ndinopinda ku Midrand Restoration Center pasi pababa namai Ngulove. Hallelujah. My name is Anthony. Ndainvite kuno nehanzvadzi yangu. Asi zvaramba zvakadai, so I loved the present worship. Ndokwanisa kuuya kuno permanently. Hallelujah. Aiwainzwa ikugamuchirwa muimba yaMwari. Muchaona mapepa makabataya. Pane rimwe richada kuti mutipewo madetails enyu kuti church secretary azokufonerai vachingonzwa kuti muri sei. Rimwe racho nderekereke yedu kuti ringokudzidzisai zvizhinji pamusoro pekereke. Saka mozongonoverengawo kana masvika kumba. Tichakumbira zvakare panopera service kuti muzonoona church secretary pamasofa ari apo vachangoda kungozivana nemi kwenguva pfupi pfupi. Tinotenda mungatore henyu nzvimbo dzenyu. Hallelujah. Amen. Nguva ino ndichakumbirawo secretary vanhasi kuti vauye vatipe zviziviso zvemusha muzita raJesu. Tinotenda tirovere mai mukomba choto vari kutitungamirira zvakanaka. Zvinoda kuti kana mumwe ari kumberi tiite tichikurudzirana, hapana kujairika pamberi panapa. Muzita raJesu, haleluya. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi, regai tisvike patinopanana zviziviso zvedu zvesvondo rino. Tichitanga zviziviso, ndichatanga nechiziviso chekutanga chefasting. Svondo rino hatina fasting, kasi tichange tichinamata tiri kumba kumabasa kwatinenge tiri. Chiziviso chedu chinotevera chinongoti kurudzira kuti our online service yedu yemusi weThursday na 7 p.m. ichange iriko. So let's join pa Facebook tishumirwe tiri kudzimba dzedu. Chiziviso chedu chinotevera, regai ndingotsanangura zvishoma nditi muchaona svondo rino secretary vachadissolva magroups ese eWhatsApp echechi. Saka ndiri kukurudzira nekumadepartments kana taati nemagroup ataatinawo boka rimwe nerimwe musvondo rino tichitanga nasecretary pavanongodissolva main church group ngatimadissolvei ese. Then mamembers ari kuda kubatirana nezviri kuitika kumadepartments tochita rejoin. Secretary vachatisendera link ku our old group ratichafollowa link iroro kuti tiende to the new WhatsApp group. Sakawo as follows to all other departments. Ma admin arikoko, let's create ma links to our poster mu old group. Then kana munhu wese ajoina tochidelete ma old groups tochitanga kushandisa ma new groups because chiri kuitika mamwe manumbers haachashanda, vamwe vakachinja nzvimbo. Saka toda kuti ti-update our platforms. Saka ngatidaroi kutanga musvondo rino. Ndirovereyo mako ipapo. Uyezve regai nditi pakujoina magroups kwatiri kuita, let's not join just pa WhatsApp. Ngatichibatiranawo kane zviri kuitika kumadepartments ikoko. Anditika? Yes. Mufundisi musi weTuesday vachange vari pano pakereke, vanoda kuvaona ngatimekei booking through office yavo kana phone number yavo panguva dzatinoda kuvaona. Asi regai nditi mufundisi havaonekwe musi weTuesday chete, vanoonekwa any other day of the week. You just have to make an appointment. It's either pano kumba kwenyu kana kumba kwavo, but ngatingoitai appointment. Right. Chiziviso chedu chinotevera kubva musi wa28 January kusvika musi wa1 February tichange tiine revival yedu yekutanga kwegore. Saka ngatiprepare
tiuye tishumirwe timutsiridzwe parevival iyoyi. Regai ndikurudzire masale leaders tironge transport kuti munhu wese anoda kuuya kuzoshumirwa parevival iyoyi asaregedze nekuti ashaya transport. Saka tichine mukana wekuti tiprepare. Zvinezvo muri kuona nguva dzedu kuti nguva dzinenge dzichiripo 7 o'clock zuva rinenge risati ranyura. Saka ngatitorei mukana wekuuya kuzoshumirwa parevival iyoyi. Chiziso chedu chinotevera macell groups ari kutanga musi wa4 February. Saka ngatigadzirirei kumacell groups kwedu tisangane zuva irori tichironga kuti gore rino tichange tichizofambisa sei. Chiziso chinotevera chiri kubva kumadzimai kana kuti ndechemadzimai. China chemadzimai chekutanga kwegore rino chinenge chiriko pano musi wa7 February. Saka vana mama, let's diarize this day. Ngatigadzirirei, let's make time to come tifellowship pamwe chete pachina ichochi. Uyezve chiziviso chinotevera chiri kubva futi kunana mama vari kutengesa 2026 year planners yedu, ibhuku rakaita kunge diary raunokwanisa kunyorera manotsi ako. Saka vari kumada ngatione Sister Joyce. Sister Joyce ndo vanga vari kumberi kunoku vachitaura zvenhamba inonzi 11. Vanotamba loto dai vanga vachitoshandisa nhamba iyoyo svondo rino muzita raJesu. Chiziso chedu chinotevera, our English service has got its own Facebook page. Let's visit, like, engage with this content. Your participation helps us reach more people with the gospel. Turungoramba tichikurudzirwa kuti wanawo waunokoka kwatinogara kumabasa hama neshamwari vauyewo vashumirwe vaitirwe zvakanaka. Tinongoramba tichikurudzirwa futi kuti tiende pamasocial media platforms edu, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Ndidzo idzo maplatforms acho ari papapa. Uyezve ari paside ndaamufundisi. Tinongonoitawo share, engage nezvinenge zvichiitika ipapo muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Chiziso chedu chinotevera chinoti connect with your pastor. Pastor will be at church Tuesdays from 9 to 3 p.m. If you would like, ndambenge ndachitaura hangu, tinongoramba tichikurudzira kuti mufundisi, let's engage namufundisi. Wanawo nguva yekuita 1-on-1 namufundisi uchitaura nyaya dzako. Mumwe musi unodzidza zvinyowani ukasangana navo. Ini ndakambotaura navo on different platforms 1-on-1. Unoona kuti munhu waMwari akazodzwa ane zvitsva paise paunoengenja navo zvaunodzidza kubva kwavari. Chiziso chedu chinotevera chiri kutizivisa phone numbers. All right, it's fine. Ichi chiziso ndichachijamba tigozochigadzirisa. Chiziso chedu chekupedzisira. All right, chaiswa apa. Do my numbers edu yepachechi apa. So let's take note of these numbers. Vanoda kubata church street office church. My numbers anodairwa pa office church. WhatsApp number yedu ndiyo iri apo iyo. Then email yedu ndiyo iyo iri papapo. Then website yedu ndiyo iri apo. Endai munoona zvinoitika pa website yedu kuti chichi iripo. Unokwanisa kuisa ma reviews ako ipapo kuti unoona sei kereke yedu uchisa ma reviews ipapo zvakatinakira tichishare nevamwe. Then ndichinopa chiziso chedu second from last. Turongoramba tichikurudzirwa kupa zvipo zvedu nezvegumi zvedu. Tine nzira 4 dzekupa. Tine ma EFTs, ma ATM deposit, kana kuunza pano during service, kana kuendesa ku church office, ma banking details ndiwo ari papapo. Then ndichinopedza rega ndingoti vese vauya kuno vaenzi vedu ndichazokumbira kukuonayo kuma minutes mashomanana panopera service pa connecting lounge. Kwinguva diki diki ndine shoko rinenge rabva kuna mufundisi randoda kuti ndikupe ndiroverewo makondo papera zviziso zvedu zvanhasi. Hallelujah. Aiwa tinotenda baba nezviziviso. Nguva dzangu dzandanga ndakatarirwawo panapa dzakwana. Asi ndoda kungotendawo Mwari vakandiwanira nyasha. Hanzi unoona mapisarema achiti akanditarira muganhu panzvimbo dzakanaka, panzvimbo dzinofadza. Ndoda kungotenda Mwari nemhuri akangondigovera. Ngatingoikwazisaiwo muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Amen.
Takasimuka tose. Ngatingogamuchira baba vedu vachiuya kutora nzvimbo ino. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Ngatingorambai tichingoombera kusvika vasvika muzita raJesu. Haleluya. Chimboomberai mai mukombachoto vanga vachitungamirira zvakanaka pamwe chete navaNyamunga vanga vachi leader intercession. Iti gore rino ndichaona Mwari. Ndoda kuti ndisati ndaparidza ndoda kupa mai Nyabadza varipo here. Mai Nyabadza, is she ready? If she is not ready, we can do it towards the end of the... Sister Linda, are we ready? You are ready? Yes. Kana tine vana vedu vari kugraduate from Sunday school to my teenagers. Hallelujah. Tine vana 21 that have successfully completed their Sunday school tenure. They are now going to the main church. Tinokudza Mwari naizvozvo. Tichimbirwa shoma neshoma vachiuya. Ndofunga ndarivarwa handizivi kuti varayirwa papi. Ndaifunga kuti convoy yavo ingadai yave ready yatomira pafoya, but ngatiimbirwe shoma neshoma. Vanofamba nomweya, vanofamba nomweya, vanofamba oh nomweya, zivo vanofamba vanofamba nomweya, zivo weyamtsene ngatingovafarira tichiombera maoko. Ndipewo imwe maiki tidzosere vakuru vebasa. Ndofunga Sister Rumbi vanofanira kunge vari kuno, the receiving leader. This is our releasing leader. Tichiwana anonzi receiving leader. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Regai ndivape mukana muzita raJesu. Hallelujah. Anofunga for this one ndinogona kutora hedu zvigaro zvedu. Toda kutanga nekutenda vabereki nesizeni vakabhotipawo vana venyu tichishanda navo. Yasvika nguva yekuti tivaendesewo kune rimwe kune their next season. For this part ndichangokumbira kuti ndimboswitch ekaenda kuchirungu nekuti team yedu ndo yavanonzwisisa zviri nani. So guys, today we celebrate you. You have grown, learned, loved and discovered about God during your time in Sunday school. As you move into the teens group, just remember that God is still going with you into the new season. Keep praying, keep asking questions and keep shining. We are proud of you and we are excited to see how God will use you in the years ahead. So tichangokumbira mama vauye vazotipiro vagraduates edu a small token of appreciation nenguva yatanga tinayo navo. Tichatanga na Keith Kajra. Geraldine Mtakiwa. Photographer, focus out pa mwana 1 and 1.
tigova nemamemories. The next one is Lini Nemapeni. Michaela Taruvinga. Aliana Chipenzi. Bethel Makanda. Andy Lesibanda. Natasha Mlambo. And lastly, kuvasikana Lise Dimtare. Then kuvakomana tinatakuzwa na Shekondi. Clinton Mafuta. Shekai Natafumanei. Blessed Masodzi. Prince Mwakalinga. Tawana Chareka. Mungobi Chuma. Sbusiso Masuku. Kudakwashe Magwenzi. And lastly, Junior Mleya. Before Taita hand over kuna Sister Rumbi, rakatingo kumbira mfundisi vango varopafadza. Muzita raJesu, hallelujah. Kana mwana, it's a milestone from Sunday school to main church. It will be a milestone again from Sunday school from teenagers, to youth. Yozo was a milestone from youth to Vanababa. Kuneka vision kariko ke kuchata. I was counting it. Last year taka release vanhu 8. Vakaenda mukati Betty Piri, mukati Divine, mukati Divine. Mwacho rikandibate muromo ndanda kuto apa ndokunongozvitaura tichaannounce hedu pamberi apo. Deathin Chikasha who announced formally very soon akatoroorwa akachata. There is also Tafara Dambi Akarora, he will come and will announce last year. Then there was also Kudzanai Makana Akarorwa akatoenda. Vane vachitaura namufundisi, they just want to go. Imwe reason ndeyekuti hatidi vanhu vanodya rice pamuchato pedu vasingatizivi. Kungotaurawo samufundisi. Anditi Makuseni muna April mune mumwe futi ari kuroorwa, muna March mune mumwe futi ari kuroorwa, vari kutoenda so. Amen and amen. Takareleasa futi Joe, Black Joe. Apo pane zviri kutoitika vanhu havachadi kuti nditaure, regai ndinyarare vakomana kuti mudhara usapfumure zvese. Alright, ndanyarara boys ram. Ndanyarara boys ram. Ndakubatwa nemweya hanzi, alright, hanzi dzikamisana mudhara. Unoziva kuti youth, but teenagers, they Sunday school, not the best church for the pastor, because they say the truth. Okay, so ndakutenda Mwari nevana vedu vagraduate to come to the main church. We are praying kuti vari kuvagamuchira. The teenagers won't bully you, they will welcome you, they will love you, they will show you love. The church is also willing, is now recognizing that you are grown. Mune notebook, planner, and a pen, so that whatever new you learn, you write. And
Daukumbira ma-elders ese hatina chatiri kumhanyira tisina kuropafadza vana vese vanoshanda papulpit uyai tinamatire vana ava pfugamai, they can be incoming, uyai tikupfugamirei, pfugamai tikunyengetererei. Vanofamba nomweya ndivo vana vaMwari, mweya mutsvene ndito mweya mutsvene ndito mweya mutsvene tsvene ndito ndirarame mutsvene vanofamba vanofamba nomwe tivo vanofamba famba nomweya vanofamba famba nomwe ndivo regai tichipe kuna Sister Rumbi ndo vachavagamuchira nekuvapa pekugara nekuti isatizivi kuti vanogara kupi, tinoti hatichiziva zvekusunday school chete. Amen. Muzita raJesu, amen. Ndibatsirewo kugamuchira ma-teenagers edu aya muzita raJesu, amen. I would like to say to our new teenagers, congratulations. Mauya kuma-teen, we enjoy life, and kuma-teenagers, we pray a lot, we chow food a lot, we go for trips, we do all those nice things that you know, guys. So, not to brag, but I think I'm the only leader in my bodyguards by Church Panap. Yeah, my bodyguards. So I have got among my senior teens, Aruko, they will help me welcome you guys. Can you help me welcome our new teenagers? When you are done, please take them to their places. Thank you so much. Thank you so much. And welcome to Teenwood. We welcome you all. We are going to enjoy together. We are going to play together. We are going to pray together. And these teenagers, no one will bully you. We will all love you. Thank you so much and congratulations. Thank you so much. They are going to take you to your places. Can you please follow them? Can you go to those two guys who are standing there? They will show you where to sit. Oh my tiro Tivaomberera maoko vachienda. Welcome, welcome, welcome to Teenwood. Thank you so much. Oh, munozita Dimi munozita maitiro yenyu ndiyaya munodaro nerudo munondibisa mumoto nepamuromo weshupa matambudziko angu mazhinji munondibisa pahose munondikundisa zvose maitiro enyu ndiyaya oh munozviita maitiro enyu ndiyaya ishe munozviita maitiro enyu ndiyaya. Hallelujah. Manje tiri kugraduatesa them matriculants. We have matriculants in our midst. They all passed. Can I ask them to stand? All the matriculants that we had, where are you? Ma matric way come through. We are going to go in. We are turn.
Come, all the meticulants come through. Meticulants. Munozita maitiro yenyutia. Maitiro yenyutia. Munodaro nerudo. Munodibisa bawose. Nebamuro. Pakamuzigo angu mashinji. Munodibisa bawose. Munodikondisa zose. Maitiro yenyutia. Oh, munozita. Maitiro yenyutia. Jimmy, munozita. Munodaro nerudo. Munodibisa bawose. Nebamurombo weshumba. Pakamuzigo angu mashinji. Munodibisa bawose. Munodikondisa zose. Maitiro yenyutia. Munozita. Oh, munozita. Maitiro yenyutia. Omugira etu handiwo. Tainaro tichiti. Maisa tisa mirira. Maisa tipa manyawe. Pamakatira tisa suwaro. Zvakatishambisa chose. Makatishambisa isu. Maitiro yenyutia. Munozita. Maitiro yenyutia. Maitiro yenyutia. Munozita. Maitiro yenyutia. Maitiro yenyutia. Munodaro nerudo. Munodibisa mutoto. Nebamurombo weshumba. Pakamuzigo angu mashinji. Munondirira bawose. Munondikundisa zose. Maitiro yenyutia. Matinzi waye. Kajari Mary, where is Kelly? Where are you? Is she in the house? Kelly Kaja, she's not in. Okay. She did very well. Akaita kusura chikoro pa O level. Kuchibvarura chaiko chaiko. Shekuenda kuperi. Wow, thank you so much. Hallelujah. I'll be a very rich pastor. Ndine zvinhu zvangu samufundisi. Ko Emmanuel Masache, where are you? Mzukuru wa Sekuru. Hallelujah. Where are you? Hallelujah. Muzita Jesu. These Mafom folk Zimbabwe, they did very well. Varkwenda ku A level. I know this one is going to Emmanuel in Nyanga. Akatitira zvakanaka. Sekuru vari kufara. Muzukuru va Sekuru naye. Yes. The mother is our last born kumba kwedu. Mwana vandakasirwa na mai vake kwete iye. So ndiri kufara to these two ma-O level, they are not meticulous. Vachibva kuchikoro vachadzoka vanodzoka kuma-teens kusvika vapedza A level, but I'm happy they did very well. Ndine vamwe vandakaisirwa pa phone. Mwana wa sister Sarudzai Sangari, he did also very well A level. And ndine ndobvumidzwa kutaura. Ndine futi umwe wandakaisirwa wamai Mananga, andaumuona arimwe atodzokera. He did also very well. Akuenda ku A level. Ndine umwe futi. Ndine vakawanda. Phone yangu iri loaded. Ndoda kungotenda Mwari nezviri kuitwa kuvana. Kune umwe munhu, you don't see how big this milestone is. It's a huge milestone. It's a huge milestone. You see, they are all going to tertiary except these two. These and I said they are going to proceed. These ones, vakuenda kuchikoro chevanhu vakuru, vakuinteracta with the world, they all passed. God did well for us. Pane vese uyu ndiye akanyanya kundisurprise.
kungoshokwa kuti ndaraatosimudza munhu. Unoziva kuti pamwe pacho uchiona mwana so unoti anokunda here, so kuti bati manamatira anoita mai vacho vangamurasisa here. Uri kunzwa vandiwedza tsanangura. Pamwe pacho vabereki ka even mwana akaita sezvinonzi ari kuremerwa, iwe mira panzvimbo yako nekuti denga harizorambi rakanyarara. Muri kunzwa vandiwedza tana, denga harirambi rakadii rakanyarara. Even mwana akaita seari kuremerwa, iwe chirega kuremerwa. Unoziva kuti kune vanhu vanorangarirwa nekuda kwevabereki. Vanhu munoverenga nyaya yaTimothy. Timothy akaitirwa zvakanaka nekuda kwambuya vake namai vake. Ndo vakaita kuti anzi naPaul mwana wangu nekudini nekutenda, nekuda kwamai nani nambuya. Pamwe pacho sevabereki izvozvi ndiri kufara neava, ndine vamwe vari kupinda metriki. Rega kunyarara kana mwana wako achipinda mumetriki, rega kudi kunyarara. Mwari verugare vachititira zvike zvakanaka. Maelders echechi, uyai muropafadze vanava, titende Mwari. Hapana akaita nhumbu, hapana akatizira, hapana akaitiswa pamuviri. Denga rakatiitira zvakanaka. Iko hakuna chinoramba, iko hakuna chinoramba, hakuna chinoramba, oh hakuna chinoramba, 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 yengeterawo, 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 yengeterawo. Iwe hakuna chinoramba, hakuna chinoramba, hakuna chinoramba, hakuna chinoramba, hakuna chinoramba. Rega ndigare ndakupromisa, denga harirambe rakanyarara. Kana Mwari vakanamatwa vanoita zvinhu. Iwe uri mupostori hauna mwana anokundikana. Iwe uri mupostori hauna mwana anoparara. Can I tell you chiprofita chechokwadi? Kunyangwe mwana wangu akarara mubhawa, aribiwa naSatani, ndine simba rekunomunyurura imomo. Kana ndamunyurura imomo, obva atobudirira achibva ikoko. Why? Ndina Mwari anoita zvinhu. Usati mwana akaita kunge aremerwa so wobva watanga kutuka Mwari. Ingoti Mwari, ndakaisa seed apa. Mwari, ndakaisa offering apa. Mwari, ndakaenda kugoma apa. Mwari, ndakanamata apa. Kana uine mwana une zvinhu zvako, pane simba riri pavana rinoti kana rasimuka, vanhu ngavarege kukudheerera nekuda kwebasa raunoita. Pane simbi dzebasa dziri kusimudzwa nemusharukwa.
Can I tell you this? Ukanga uine mwana wako so kune simbi dzebasa dziri kusimudzwa nemusharukwa. Pane umwe akambondiudza ndichiparidza kuEast London akati baba ndine chirwere uye ndine vana 4 vese havana kudzidza ndakasiyiwa ndichirwara ndikasiyirwa vana ndikati denga rinotangira pane chawinacho Mwari vanotangira pane chawinacho. Pachechi ipapo pane vamwe mukoma vaita kunge vakangondhakwa so vati vachishanda kumaini rimwe zuva ndakangoona kuti mufundisi ndoda mwana wamaya ndikati agumira grade 7 ndopombi yebasa yandiri kutotsvaka iri pagrade 7 pamwe pacho uri kunyanya kuriremerwa nekufunga mafungiro enyika wanirwa nyasha dzekudenga dzinozarura zvakawanzika. Iwewe une nyasha dziri pamusoro pako. Chiri kudiwa Mesa anoti Jehovha ndaakutora chamakaisa pamusoro pangu. Muimbo wewe dakamboti zvandapiwa naJehovha handirambe ndinogamuchira. Pane mumwe munhu unozoti uine vana so chimutarisa so izvo zvimationa tu vanhu twatabvisa apa hatuna nyama hatuna kusimba apa tudiki diki ukatarisa pastructure but hazvirevi kuti nyasha idiki ndopadzakazara ipapo nyasha patu vanhu tudiki diki ipapo ndopakazara nyasha kune varume nevakadzi vakuru nevatana vachiti vana vedu vakubva panapa vana veparudapoti kuti makadii Mr. Masacho makadii Mr. Magwenzi makadii kwapo muri kwero mzuru kamwana ke parudapoti pane nyasha dziripo. Ndaitarisa chimwe chamasinire so unoona chichikura so chimwana chikuru unachatopfeka magirazi wena unoona chatofitwa unoona uchiremba uya watonamira sekutoseka so uchiona so angarape munhu here kuti apa ndaufanira kutobayiwa jekiseni. Kune nyasha dziri muvana. Do not doubt chakabuda mauri. Ngachinamatirwe chete. Kana chanamatirwa chakwana nenyasha dzese. Munhu wese akaenda kulebha anopururudza chete. Kanzi makorokoto pakuzvarwa uchakuti futi makorokoto pamberi apo nenyasha dzaJehovha. Taurira mumwe munhu ari padhuze noti Jehovha ndinoona Mwari gore rino. Zokorora kuti ndinoona Mwari gore rino. Kune zviri kuitika gore rino ratiri kufamba naMweya Mutsvene. Alright. Ndine regai vanopraise team makamira kudaro hande kuno vanomira miri vashe ndigoparidza tinoenda kumba manje manje. Asi ndanda kutonzwa mweya wacho wekuda kutopfuurira pamberi. Pambacho unenge uti wedwe toita sei? Vanoshanda kumiri washe vachigadzikana praise and worship ndo chirayiro chedu chekutanga kwegore. Our first Holy Communion this year iti Mwari pandiri kutora Holy Communion ndoda nyasha dzegore, nyasha dzekufamba nemi. Ndinoona Mwari gore rino, the advocate of life, chitsidzo chekufamba nacho. Vana Peter pavakanga vasina chitsidzo vaidheererwa. Gore ravakapfekwa nechitsidzo chaMweya Mutsvene pamusoro pavo. Pane zvakaitika. Amen and amen. Pane zvakadini zvakaitika muzita raJesu. Hallelujah. Next week Mwari akatibatsira tichanamatira current matriculants vari kunyora gore rino. Leader wavo gondirangaridza kuti takati tinonyengeterera current matriculants vari kunyora gore rino vandasimudza outgoing muzita raJesu. Hallelujah. Toda kutenda Mwari nenguva yechibayiro chashe pauri kutorawo muviri vashe. Iti Mwari ndinotenda mukufa kwenyu nekumuka nesimba rechitsidzo ramakati garai muchiita izvi muchindirangarira kuti simba ravo rigogara matiri muzita raJesu. Hallelujah. Tichiimbirwa zvishoma kana maredi maimugandimandisimudzira ruoko tigosiva kuti maredi. Iko kuponeswa kwangu, kuponeswa kwangu, waisala nyore, nakadeuka ndafunga kuponeswa kwangu, kuponeswa kwangu, waisala nyore, nakadeuka roho. Baraka pandukirwa,
Ngandikumbire Baba Makunda vanamati. Tinamati. Baba tinokutendai mangwanani ano nekutitendera zvakare Mwari kutora muviri wenyu neropa renyu. Tinofara patinoimba richiti ropa renyu harizoperi simba. Patichatora ropa renyu Mwari nhasi mangwanani ano, zvose zvakapfirwa nesu ngazviparare, ngazvipere Mwari. Zvirwere, mweya yetsvina, confusion dzeupenyu, gadzirisai Mwari. Patiri kutora ropa renyu, makataura zvakanaka mukati munhu hararami nechingwa chete asi neshoko ripi neripi rinobva mumuviri mangu. Zvino Mwari, muviri wenyu ndio simba redu, muviri wenyu Mwari ndio shoko renyu. Ngautsikire zvose zvichaitika mugore rino, tiritange zvakanaka, tisimbiswe nemi, takunamatai nekutenda muzita raJesu wekudenga. Amen. Shoko raMwari rinoti, Paul achinyora kuvaKorinda anoti, for it was handed down to me from the Lord. I gave it to you that the Lord Jesus Christ, on the night when Judas was forced to him, he took bread, and when he had broken with an act of praise, he said, this is my body, which is for you. Do this in memory of me. In the same way, with the cup after the meal, he said, this is the new covenant in my blood. Do this whenever you take it in memory of me. Uyu muviri wangu, muviri wangu sunga na Baba lekudenga ichai mose. Iro parangu, iro parangu rino dururirwe nyika inwai mose. Sunga na matwe, gana matwe, gana matwe.
Ropara Jesu, Ropara Jesu, Harizo Peri, Harizo Peri Simba, Ropara Jesu, Ropara Jesu, Harizo Peri, Harizo Peri Simba, Ropara Jesu, Ropara Jesu, Harizo Peri, Harizo Peri Simba. Pane vasati vagamuchira chingwa here newaini, ndiri kuona kuti vasati vagamuchira chingwa newaini mungoratidza nekusimudza maoko kuti vari kusevha vagouya kwamuri. Kana tose tagamuchira tiimbirwe zvishoma tichikolektirwa macups. The blood of Jesus, the blood of Jesus shall never, never lose its power. The blood of Jesus, the blood of Jesus shall never, never lose its power. Shall never, never lose its power. Shall never, never lose it. Shall never lose its power. Shall never, never lose its power. Shall never, shall never lose its power. Ropara Jesu, Ropara Jesu, Harizo Peri, Ropara Jesu, Ropara Jesu, Harizo Peri, Harizo Peri Simba, Ropara Jesu, Ropara Jesu, Harizo Peri, Harizo Peri Simba, Harizo Peri, Harizo Peri Simba, Harizo Peri, Harizo Peri Simba. Tinotenda Mwari nekutifira, uye tinotenda Mwari nenyasha dzekutipa simba rekuramba tichivarangarira kufa kwavo nekumuka muzita raJesu. Masikati ano ndoda kuti tiparidzirane nenguva pfupi, nguva yedu yafamba. I have got also one administrative important announcement to do soon after my preaching. Saka regai ndifambe nenguva ndiverengerwe mascriptures andakumbira praise and worship muchitora nzvimbo dzenyu muzita raJesu. I'm still continuing to repeat what Baba Nyamunga said, kuti tirambe tichiinvita vamwe kuya kuchurch. Ungotaurira umwe munhu kuti come, let's go to church. Mari verugare vachitiitira zvakanaka. Just that encouragement to go or to self-encourage yourself. I need you to know kuti panyika yevapenyu there are distractions, there are wars to be fought, there are things to overcome. Kunamata, it's a personal decision that must persist and insist in season and out of season. I always quote this, what Baba Guti said. Baba Guti said, when there is something forcing you not to pray, it is the time to pray. Kana paine chiri kukurambidza kunamata, ndonguva yekunamata. What normally the devil does before he destroys you, he takes capacity from you. What normally vanoshanda nemaiki ndiisirewo maiki
at least pabhesi bichana irege kundidhonza naye muzita rajesu. Ndiri kuona zvakanaka here? Ndibaba Tuso here? Regai ndikugamuchirei muzita rajesu. Regai ndirege kutaura zvandanga ndichifunga, but regai ndikukwaisei zvakasarudzika muzita ramambo Jesu. Ndaona zvakare vamakotori takamboshanda tese kuwestern area. I understand you are now in Rudaport. God bless you muzita rajesu. Vatuso gore rino rambai muchiuya every Sunday. Mwari vanogona kunge vaine nyasha dzavainadzo pamusoro penyu. You know what makes us Christians is not us to pray when it's permissible, is to pray when the tide is hard. We need to pray. Pamwe pacho zvinhu zvinorambidza kunamata zviripo, zvinhu zvinorambidza kugara mumba zviripo. Kana ukaita mawowo unosiya murume fast buda mumbatso uchiti varume havagariki nawo. 2 months later utoona paane mumwe munhu ari kugara nemunhu wawakatiza iwewe. Why? Pamwe pacho we need to endure the tide. Kungonzwa kuti I want to do it. Ndogara nchiudza vanhu kucouples kuti ndinogara namai mufundisi nekuti ndinoda, kwete nekuti ndinogona. Nekuti vanogona na ivo vanogara neni nekuti vanoda, kwete nekuti ndiri perfect. Manzwa zvandiri kuedza kutsanangura. Nekunamata Mwari, you need to pray to God. You know what is an exam? An exam is not something that you should do easily. It's something that you must overcome. Even worship is not something that we should do easily. It's something that we must overcome. Something that we must overcome. Kana paina vari kugeza madishes, tinomageza after service. Mai mulambo ndiudzirewo madzimai kuti kana paina vari kugeza madishes, tinomachengeta, hatisi kuroja. Tinozopedza tanzwa vhangeri tozogeza. Hatisi kuroja yokuti kana tudza kwana munhu wese ngaanga aenda kumba kwake. So I want to encourage someone. Kuti you need to read. I was telling my daughter one day, how do you study? Ndikati you study because you study. Pane vakaverenga vakaita ma-PhD, they know kuti there's a day that you read and you understand nothing. And tomorrow you still read again, even if you did not understand yesterday. The problem with faith is semi-blind. People want to understand everything. But God of heart, there is no one who will ever understand me. Panoperera the wisdom of men. That's when foolishness of God starts. When the wisdom of men is ended. You know, I always say to people, I was a prayerful young man. I loved God in my youth. And when I wanted to go to Botswana, I did not succeed. Foni yakadzima, kana kuti yakadzima. Ngatiti yakadzima, tirege kuti yakadzima, because pa yakadzima tatisipo. But when I came to South Africa, foni yakadzima futi. So foni yekuti ndibude muZimbabwe yakadzima kaviri. Yekutanga yakadzima kuBotswana, yechipiri yakadzima ndaMidrand. Ndakutosvika ndapa Midrand, foni dzi. Kwakutodzima foni. Can I repeat this? Phone kwakutodzima. But in that you may see an attack. In that you may see that the journey has ended. But here I am. Everything is okay. Can I repeat this? Everything is what? Is okay. When we pray, we don't pray mafone vana akavhurika. We don't pray when we want. We pray because we want to pray. And vana vatiri kuendesa kuchikoro, we don't send them to kuchikoro because they are good. Now we celebrate that they are meticulous. But kune vabereki vari pano vane vana vaita meticulous. Pane musi wakamutidzokera mumba unopfeka. Pane musi wamakambomarana. But chikoro chinozongodini zvacho? Kana ti iye mwana achiziva kuti ndine mubereki, mubereki achiziva kuti ane mwana, chikoro chinozongodini? Chinozongopera. But we must not hate struggles, but we must overcome our struggles. Mweya unonzvera zvinhu zvose kunyange nezvakadzika zvaMwari. But God has revealed to them, to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. Okay. No, Japan, there is another coming.
anozarura zvakadzika nezvakavanzika, anoziva zviri murima uye chiedza chinogara maari. He reveals deep and secret things. He knows what is in the darkness, and light dwells with him. And kunbook ya John aya yes. Asi munyaradzi mweya mutsvene uyo achatumwa nababa muzita rangu achakudzidzisai zvinhu zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to you your remembrance all things that I said to you. Acts 3, verse 2 to 8. Zvino mumwe murume akanga aberekwa ari chirema aitakurwa achiendeswa pasuo retemberi rainzi Rakanaka, uye aiswa ipapo mazuva ose kuti apemhe kune avo vanopinda mutemberi. Akati aona Petro naJohani voda kupinda, akavakumbira mari. Petro akamutarisisa, Johani akadarowo. Ipapo Petro akati kwaari, titarise. Saka murume akavatarira achifunga kuti achapiwa chinhu navo. Ipapo Petro akati, sirivha negoridhe handina, asi chandiinacho ndinokupa. Muzita raJesu weNazareta, simuka ufambe. Akamubata ruoko rworudyi akamubatsira kuti asimuke. Pakarepo tsoka dzomurume uyo nezviziso zvetsoka dzake zvikasimba. Akakwakuka akamira uye akatanga kufamba. Ipapo akapinda nawo mutemberi achifamba uye achisvetuka achirumbidza Mwari. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gates of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him with John, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I have I've gave you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, raise up and walk." And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. So he leaping up stood and walked and entered the temple with them, walking, leaping, and praising God. Hallelujah. May the God bless the readers of the word and those that read and the reading of the word. I want to explain before I start jumping. Ndakutsanangura ndisati ndatanga kujamba jamba. Zvinondibata zvinogona kundibata Zvogona kuwabata. because I was on extra mile. Because he was on extra mile. Congratulations to those that were on extra mile. Makorokoto kunavo vese vanga vari pa extra Congratulations to you. Now, this man was sitting on the beautiful gate. Murume uyu aikanga akagara pagedhi rinonzi Wakanaka. When we look in the book of Daniel, Tikatarisa mubhuku raDhaniel, there is this power of revelation mune simba rechizaruro that is hidden in the word of God. rakawanzika mushoko raMwari. Daniel 2:22. Daniel 2 verse 22. Iri kuti iyo It's saying, kana mweya mutsvene aburuka if the Holy Spirit descends, anotsanangura zvakawanzika he explains the hidden zvisingaonekwi. that cannot be seen. Wobva vaverenga kuna 1 Corinthians chapter number 2 Then you read 1 Corinthians chapter 2, verse 10 to 11. Verse Chapter 10 to 10 verse 11 to 12. chapter 2 verse 10, 11 to 12. Inobva yataura zvakanaka It says kuti mweya mutsvene is a mystery. that the Holy Spirit is a mystery Anonzwisisa zviri kuitika kudenga. who understands what is happening in Obva heaven anzwisisa zvatiri kuitika and kwatiri. also understands what's happening to us. Kuna John ivo Jesu vachitaura. In John, when Jesus was Obva speaking, vati ndichakuunzirai he mubatsiri said, I will bring you the helper anonzwisisa zviri kuitika kuna Baba. who understands what's happening to the Father. Kureva kuti mweya mutsvene Meaning the Holy Spirit
anogara in two realms, stays in two realms, yekumweya the spiritual neyekunyama. and the physical. Anonzwisisa zviri kuitika He kudenga, understands what's happening in heaven, onzwisisa zviri kuitika and he also kunyama. understands what's happening in the Ndovari physical. kunzi kana wakuda He's saying kunzwisisa now when you want to the understand mystery yedenga, zvakawanzika zvedenga, unofanira kufamba namweya you mutsvene, must move with the Holy Spirit, nekuti pane zvisinganzwisiswe nevamwe because there's something that's not understood by zvaunotanga men kunzwisisa, that you start to nekuti understand, akakugara because the one in ane you is zvaanonzwisisa. something that he understands. Saka pane chinhu chinonzi partnership. So there's something called Kana partnership. uchitsvaga partner, If you're looking for uri a kutsvaga partner, munhu asina we are zvaunazvo, looking for someone kuti who has something you don't mufambe have, mese, so that you move together muratidzane. and you show each Iye other. mweya uyu This Holy Spirit, anoziva zviri kuitika he knows kudenga. what's happening. Iye mweya uyu This haavharirwe masuo nevanhu. Saka kana iwewe waakuda kupfuura masuo akavharwa nevanhu, chifamba namweya. Move with the Holy Spirit. Mamwe maversions Some of the anoti versions, the Holy Spirit the advocate. they're saying mweya Kana mutsvene muchitaura mumiririri. kuLawfield, If you're talking in the muchitaura Lawfield, nyaya yaadvocate, if you're talking about inyaya mumiriri, ino munhu anoziva zvinofungwa najaji, it's a person who knows munhu what the judge anoziva thinks. zvemutemo, It's a person who knows obva about the aziva law. kumiririra apara And he mhosva, knows to kureva mediate kuti for those iye who- ari pakati. Meaning he's in the middle. Advocate haaiswe cheni, Mumiriri kunyange haasungwi. achimiririra medhara Even if he has anoremekedzwa najaji, He's respected iye by the achimira judge. mubhokisi ramedha. Ndozvinoita mweya mutsvene, That's what the Holy Spirit anopinda does. mubhokisi He akamiririra enters into the nyaya box, dzako, advocating iwe for uine your dzawaita, issue. What- jaji you have mwari said varipo something. The judge is achiintasida there, on your interceding behalf, kuti kana mutoro warema, So if the burden ndobva is ndaita heavy, nyaya iya yaDhavhidhi, then as the issue of nditorei David, ndakadaro, take me ndiende as I am, kudombo rakakwirira and take me to the kundidarika. rock that is Kana higher than ndasvika I. ikoko, When I nyaya have dzangu dzinoita mumwe My mutakuri. issues will be carried by someone. Woona kuti murume aigara And pagedhi, see the man who was staying in the gate, at the beautiful gate, gate, at the beautiful gate. akanga akagara pakanaka. He was staying at Nyika a nice yese place. kwakuzarurirwa The whole country was kuti reviewed. ngatimutakurei timuise That we must pagedhi, carry him and put vanhu him at the gate akumbire aripo. so that he begs. Haafaniri kunzwa shoko He raMwari, must not hear the word of ngaagare God. pagedhi He must stay at the gate achikumbira mari. begging for money. Ndamboti rimwe gore rino uchaona Mwari. This year you must see Zvobva God. zvanzi Peter naJohn Peter and John, achisvika, as they iye arrived, semunhu as a human ane being zvaajaira who is used zvekupiwa mari, for begging, akatarisa kwavari he looked at achida them mari, expecting money. but haana kuziva kuti denga But he raburuka. didn't know that the heaven had Vapinda fallen. vamwe vese ava, Those who have vapinda vaine uchenjeri They hwevanhu, entered with the wisdom for vakabuditsa people. macoins, And- but pazosvika vanonzvera zvekudenga, those who reveal about vakapfekwa nemweya, who are filled ndovari by kuti silivha nendarama silver and hatina. gold we don't Mira have. ipapo, isakoma. Just put a full stop there. Silver nendarama Silver and hatina. gold we don't Kune have. vanhu vachaenda kumabasa, There are other people who go to vachitsvaga work, mabasa, looking for wobva work. vanzi silver nendarama And they are told hatina, silver and gold we wotorama don't have. woenda kumba. And they give up. Kana uchifamba If you nemweya, are moving with the pane Spirit, mamwe manoo there are other laws aunorambirwa zviri ordinary that you kuti must- utange kugamuchira zviri so that you extraordinary. receive what is Pane mamwe extraordinary. manoo There are other laws auchasangana navo, that you are going to waidenga rakuda kukunyima Because zvakajairika, the heaven wants kuti to ruoko step rwako that rugamuchire so that your hand chisina will receive kujairika. what is not Kana used. rwakabata If you chakajairika, are holding to what is chisina used, kujairika what is not hachibatike. used, you cannot Mweya hold it. kwakuramba, The Holy Spirit zvikanzi is shamwari uri pabeautiful And say you are gate, at the but beautiful gate. silivha nendarama But silver and zvavaunganidzirwa pano that you have nevanhu gathered isu here, hatina. we don't have. Unogona kurejectwa nemunhu You so. can be rejected Iro by riri people. silivha nderama, When it's silver Mwari and vakuda gold. kukupa zviri nani. But God wants to give Unogona you something kujambwa better. nechimwe chinhu, You might be wobva jumped by warwadziwa. something and Iro you denga pray. ranzvera kudarika But the kunzvera, heaven is denga huge. raakudarika level The heaven yevanhu. is Ndiri not kutenda surpassing kuti the level of pamberi I'm pane believing vanga that vatomupa kare. The other Marumwe people given zuro pane already. vakamupa, Day before gore yesterday, some people rakapera had pane given. vakamupa. The previous day, some Ndosaka had airamba given you. achiuya That's why pabeautiful you gate. always coming
coming to the beautiful gate. Silivheri nendarama hatina. Silver and gold But we don't have. chatakapiwa But what chiri we were matiri given, that is chemweya in us, mutsvene of the Holy Spirit. simuka ufambe. Arise and Wisdom walk. yevanhu inoda kuti The udzokere wisdom of mangwana. people want you to Wisdom come back yaMwari tomorrow. inokuita kuti The wisdom ufambe of wega God wants you ureke to move on kuramba your own. uchidzokera. that you want to Ukabatsirwa continue nevanhu coming back. unodzokera If you mangwana. are helped by people, you Ukabatsirwa come back. naMwari wabatsirwa But if you are zvachese. helped by God, When you are God helped for all. releases grace, Kana Mwari you are akadzara permanently healed. You are Warapika permanently zvachose. helped. Wabatsirika zvachose. Kana iri marriage iri kuitwa counseling If it's a nevanhu, marriage that is meant to munorwa be Monday modzokera You fight on Monday and you go mobva for marwa counseling. chitatu modzokera You fight on Wednesday, then you But go kana for muri counseling wekurwa again. kana But if mweya the people mutsvene fight- akakuitai But counseling if the Holy ndo Spirit yekutanga cancels you, nekupedzisira it's the first and the paakanzi last one. tinokupa chatiinacho I will give you what nezita you rine have. simba With the name that is pamusoro powerful, pemazita above all hanzi the names. nezita rajesu In the name of zvesirivha Jesus, nendarama silver and akabva gold, asiyana nazvo. He left it. Ndine mumwe munhu wada kutaura naye. I want to talk Kune to vanhu someone. vakakuona uri There are people who pagedhi saw you vakati at iwewe the gate, haupinde who muchechi say you don't iwe enter into the haukodzeri church. zvakanaka You don't Iwe- deserve the goods. vanofanira kuona wateera wamo. They must see you in the church. Masingle mother, Single mothers. imimi vanhu vanotaurwa kuti munotora varume You vanhu people who said you take imimi people's pamameni husbands. snatchers You ministers. sekutaurwa kwazvo mumastriti teeraika kwavari Follow endai where they pabeautiful gate mugare ipapo Go to mupiwe the chiri beautiful permanent gate and stay there. vanokuonawo inaro dumbu They rako will see you with your vachiona stomach. nhumbi yakadai kuti ko zvaita They will see you with your sendakateera pregnancy. kunyange ndichijamba ndakateera unoona kuti chirema chakabvunza kuti wapinda sei muno How did you zvikanzi enter in? waporeswa nani How haana healed mweya you? wetsvina here He zvikanzi had ini the kuti ane mweya wetsvina kana haana Even if ina you have handizive people or not, I don't know. chandinoziva ndechekuti What I handichagari know is pagedhi I'm no longer pacho standing at the pamunoti gate. hosana hosana Where you say Hosanna, taakuita Hosanna. tese We are hosana now tiri worshiping munzvimbo together, yekurumbidza In pane the place pamwe of panoti worship. mweya mutsvene ndibatei This is kana also the Holy mandibata Spirit holds nditeere kwakaenda So vamwe that I follow where others upenyu went. hwevanhu hune maconfinements People's lives akawanda has got a lot of confinements. upenyu hwevanhu hune maconfinements akadi People's lives has a lot of confinements. unofanira kuti kana vana vakukura so If your kids are growing, ukanzi vana varipo kuti mwari say, kuuniversity mwari where are they? kuattachment Say someone umwe is wacho in the attachment. akaenda kuindia maisatsvairamba here taitsvaira mumba takatevera takabva pagedhi takateera we raised ikoko from the gate kwenyuko and we takauyawo followed. We followed where you went. koma muri paairport makarega here kushanda mba aiwa tinaurega kushanda mba did not stop takateera We takawanirwa nyasha We dzekuteera found grace takazosangana najehovha tikadi We tikateera met both and we hatisi kuramba pursued. kuti mutemberi mune vamwe We are not but saying ndiri the kuti temple iye of the kugara pagedhi But this iti thing mwari of staying ndinoda at the gate, kusangana nemi say, God, I want jehovha to meet you. sanganaiwo neni Jehovah, ndipei meet varume with me. nevakadzi vakazara We need nemweya men and women vachauya filled with the vachiprofita Spirit who muupenyu come hwangu and prophesy in your life. mira ndikupe revelation Let me give you a revelation. zvinoita panosimudzwa munhu What happens when someone is raised hausimudzirwi kudenga is you're not raised to heaven. unosimudzwa pakati You are raised pevanhu among vaunogara navo the people you stay mazuva with ese every day. that's why chinoti vamwe vanhu vakasimudzwa vanonyara That's why you see if other people are raised, they vamwe are vanhu ashamed. vakasimudzwa vanonyara unosimudzwa pakati You are raised pevanhu among the people vavaigara navo you stay with. kana mwari vakatendera kusimudza sisirumbi If God allows to raise me, vanotosimudzwa pano she'll be raised vane vaine here. mota yavo vachibuda nayo pagedhi I'll pano be having my kana car paine here. munhu akambowachirwa hembe ane achiona achiti akawacha hembe dzangu You ipo say she pana washed my clothes kwete here. kure ipo pana uyere uyu ndakambomukwidza mota uyu yesu vakamukwidza but kana vakusimudzwa hausimudzirwi But when kure you are raised, you're not raised unosimudzirwa from far. panzvimbo You are yavanga uri from the iyoyo place ndo you paibvunzwa mubvunzo kuti That's uyo when you ask- haazi mwana Is vajosefa he not namariya the here son of jesu Joseph and vakanga Maria? vasimudzwa Jesus had pavanhu been raised vavaigara navo among the people he was staying with. mwari havakusimudziri kure God doesn't raise you from afar. bvunzai ini ndinosangana nevanhu vanenge vakudhiraivha vachijamba marobots ipo pana bvunzai ini ndinosangana nevanhu vanenge vachidhiraivha kunge vari kudya people who are steering raised- steering inenge yanzi pachipfuva mpa munhu akaibata achita kunge ari kuisundidzira vakambosangana nemunhu anenge achitaka kudhiraivha steering inenge iri muchipfuva umo akaibata haagoni kana kubhenda
wazokura unozoona izvozvi pane vamwe handisati kutaura nemazita wakuti ma-earphones kepi nemabhimbo achidai achitodai musoro aifamba akadai achiita kunge ndiye ari kusundidzira mota nyambidzirwa akiseisaneta ndiyo iri kufamba hausimudzirwe kudenga unosimudzirwa panapa wanirwa nyasha dzekusimudzwa pakati pemadzikoma simudzwa vanhu vachiona kana ukapinzwa. There are people in the given office, they are ashamed. But when you have grace to know that God doesn't raise people from afar, God will raise people from here. nhasi ukatonzwa body member vanhu vanosara vachiti angaite body member aihura yese aihura but atosimudzwa nhasi haatomuziva uyo haana kana dhiri haana dhiri kwauri denga ratoita dhiri haana dhiri kwauri atoita dhiri ipapo pane tuwana twatatoropfafadza twakapasa form 4 handakambonzwa kuti akafoira iye akamborohwa namai wake iwewe ucharamba uri pauri iye atosimudzwa denga harisimudzire vanhu kure rinovasimudza muchiona seunorota seunofunga vanhu vachisimudzwa denga richitosimudza vanhu denga richitoitira vanhu zvakanaka even musi waanoroorwa mukati hana kufitwa nemurume wake after 2 weeks vanenge vafitana. After 2 weeks they'll be fitting each other, they'll be matching. The year I became a pastor, ndaiti pese pandiri kufamba ndoti I inini mbotarisa mapema ndakazoti umwe musi ndichifamba the other day when I was vanangoona zimwe zimurume rakagwinya I saw a giant. baba makadi ndokutaura imi mufundisi kati tinozivana hanzi hatizivani ndangoya ndikuudze kuti muri mufundisi pamwe pacho iwe wega unoseri unogona kuita chinhu muupenyu chokunotanga kudhauta kuti is it wrong hausati wamboona kamwe unozoti satana ane utsinye anokuisa chinhu chatadzisa vanhu kuenda kumberi chinhu chatadzisa kuenda vanhu kumberi mwari anotokupa makomborero mwari anotokuzarurira izvi kune vanhu vane vakomana vavo panapa pane vanhu unenge uchita kumutiza so naimufundisi uya kuno ndosinganisa kana wadiwa ka zvakanonoka famba wakadai hazvina kana basa. Ndine kamwe kamfana kangu mira ipapo ndine kamwe kamfana kangu kakatizisa kuchikoro ndezvo ndakavati ndiitire video call vachitifonera kuti vafana vari kuziva twaita mistake ira but ivo havasitomboziva kamusikana kakane manotsi ekuda munhu ukatarisa mastatus acho so sanoti mwana anga anonokerwa ndakarira bamukuru wacho ndikati hama ine manotsi ekuda munhu ndakutomuendesa vana maimufundisi kuchikoro ichocho unoyachiona kuti pamwe pacho chiri kutadzisa vanhu kuenda kumberi kuramba blessing yamwari iri mauri pane chakadyarwa mauri chakaiswa namwari mauri chauri kutsikirira pasi nekuti vanhu vanozoti kudii hauropafadzirwi hauropafadzirwi kuseri ende kana mwari vaakuropafadza vanhu havaropafadzi vane unhu hwakanaka havaropafadzi vakafitwa havadaidze vane unhu hwakanaka anoti ndinodaidza wandada kudaidza panguva yandada ndosaka uchiona kuti pavana venyu vaminavo vamakunda 5 muchishandisa njere dzenyu dzemunhu makati uyu ndiye ari pamusoro peuyu but ndakakuudzai kuti in 20 years time muchava namasurprise hamuna muchiti uyo anosimuka here ndowamunoona achinzi namwari fair why wisdom dzevanhu dzakasiyana newisdom dzamwari because when God mwari vanonzvera pfungwa vanonzvera mwoyo unoti chinhu chiri kunetsa kwatiri mashona kuramba kusimudzwa kuramba kusimudzwa imomo mune vavhangeri mune vanhu vane kapasiti yekuzadza chichinwe mune vanhu vane wisdom but nyasha anadzo mukana anawo unosimudzwa ene unoka zvinoita vanhu vanobvunza kuti ndiwe here wandaona uchimba vati kuchechi kwenyu kunongotorwa munhu wese wese kuchechi kwenyu kunongotorwa chi munhu wese wese shamwari ndinogona kuita waso ndotobuda hangu ndichinotsvaga madhongi arasika ndiri mwana wakisha
As a ndichinotsvaga child of mai Fisher, madhongi looking for asi donkeys. charasika haazi madhongi But what is lost are not charasika donkeys. chigaro chamambo What chisina is munhu lost is the ndo seat of the chandanzi king that nedenga doesn't ndibude live there. ndinotsvaga That's the heaven ndafamba directing to go and ndiriko search. denga When I went haritauri there, neni the heaven rinotaura doesn't talk to me. nemuranda roti It talks to the hatingadzokeri servant. kumba He said we tisina cannot go kuona home muranda without pavari seeing kuona the muranda servant. vari kumirirwa nemafuta And they send the prophet, they are chimbotenda waiting muna for- mwari ane wisdom Believe in the God that has yakadarika wisdom, yevanhu that gore surpasses people's ra2026 In chimboitawo 2026, zvowechirema ichi. Just be like this crippled man. You know what I love about this crippled man? Chanofarira pamurume uyu. Ndechekuti he asked for what he used to get Akakumbira and he zvaiwana. got what he did not used to get. Akawana zvaanga Iwewe asina uri kujaira kubasa kuwana. kwaunoenda mazuva ese. Where you go Iwe to uri work. pamba paunogara mazuva ese. At your house Uri where you stay panzvimbo every Mwari day. ngavangochinja ngavangoflipa so May God vakuendese the other flip side. Chinhu and- chinonetsa kuvanhu vanonamata mazuva ano havatendi kumamiracles. They don't believe in miracles. They doubt miracles. I want They you to doubt raise. miracles. Muno chirema chinongondinakidzira chinhu wani. This crippled showed me He one just thing. asked for silver and gold. He was asking for silver and Paakanzi gold. sirivha negoridhe hatina. When they say silver and gold, we have not. Akaramba akatarisa. He Zvikanzi looked at them. tinokupa He chatiinacho said, we give you what we nezita have raJesu. in the name of The Jesus. wisdom yaMwari Kuchenjera kwaMwari kwakasiyana nekwedu is different because from ours. ours is limited. Nekuti kwedu kune kwakunogumira. The men had been excluded from full participation in the temple Murume worship akanga abviswa pakuita zvinhu nekuda zvemukereke kwekuremara. because he was crippled. This healing Kuponeswa uku kwakamudzorera muchechi, returned him to church. kwakamupa nyasha dzekugona kunamata Mwari, Gave him grace to be able to worship the Lord. kupinda mucommunity sevamwe. And he could enter into the community like normal people. When he was leaping and praising, Pai jamba that jamba was achirumbidza. overflow of gratitude. Kwakuri When kutenda someone has kwakazara. experienced grace, Kana munhu ane awaniwa kamwe nyasha. kanyasha kakufara kaanoita He kana has a way awanirwa of nyasha. celebrating Mufaro when you wakukawanirwa found grace. nyasha naMwari, When you pane a have found certain grace, level of gratitude Pane that kumwe comes kufara on you. kwaunoita kunouya pauri. Mwe munobva ati mufundisi, is that true? I can tell you this, every limitation that we have, Zvese it zvinhu excludes you from certain activities. zvinokubvisa pane kuita zvimwe zvinhu. Every limitation that we have. All limitations that we have. Vanhu vanoshanda in clusters. Vanhu vanoshanda mumapoka. Izvezvizvi vanhu vanoshanda in Vanhu clusters. vanoshanda mumapoka. Munogona kunyepa kuti takafanana. You might Ndosaka say we are the usingadaidzwi same. kubhurai. That's why they don't call you when they Vanoziva do kuti their bride. hautengi. They know that you will not participate. Vanhu vanofamba iyo zvizvi ukanzwa munhu achikuti handina fiyo When you hear someone saying, I don't feel so okay, you say, It's very rare usina mota Kashoma munhu anoti usina ndoya mota. ndichikutora. someone say, I'll come and fetch you. Ukabva pamba penyu netsoka, If you go from your house on foot, ukanga vaakudzoka, when you are coming back, unodzoka semauriro awaita. you come back the way you. Kana wauya nemota If you came with a car ikaita flat tire, and it has a flat vanokupa tire, imwe kana kukubatsira nevhiri. they will give you another Asi car or ukauya another wheel. nekombi, But if you come with a vangatokunzwira taxi, tsitsi dzekukupa yekombi yacho, hatikupe mota. What God has not given you, Zvosinopiwa many does naMwari, not give you. munhu haakwanisi kukupa. Chausina kupiwa naMwari, What God has not nyika given you, haikupi. the world Chawapiwa gives you. naMwari, What God nyika has inokuwedzera. Ndo mashandiro yewisdom yevanhu, inokupa zvauinazvo. Wisdom yaMwari inokupa zvausina. Ndogara ndichiudza vanhu mazuva ati handisina imba maHarare. Vabereki vangu vanga vane musha wavo kumusha kuRuzefu. Pese pandaisvika waitanga kufunga uri maHarare kuti unorara kupi. You start thinking in a hurry where. Fortunately enough, I had a bigger sister who was a mother sister. Ndokwawaienda wonodya ikoko. But izvozvi ukadzoka madzoka musina kutiona mufundisi. Pekurara paripo mubhedha nechikafu vari kuwedzera pane zvandinazvo. Ndosaka uchiona kuti ukashanya nyama yaunodya kumba exactly ndo yaunopiwa kumba kwevanhu. Kana uri kudya 1 piece uchangopiwa 1 piece. Because nyika inokupa zvauinazvo. Zvaunenge usina unopiwa nani? Ndo wisdom yevanhu newisdom yaMwari. Anosimudza vanhu ndiMwari. Anopururudzira vanhu Who vanhu. celebrates for people is people. Iyo zvizvi ndakagara panapa muofisi yamufundisi I'm here in nekuti the office denga of richikutenda kuti ndinzi mufundisi. Ndikangonzi pano ndadzingwa neFM. If I'm chased Vanhu by vanoti FM, baba chirichi
baba Jirichi kana utongoti Alfred Alfie zviri saisei unotaka kudaidzwa zita kuti Alfie how are you Alfie ndekapi unotona ufana webikisa kuti ndepi yako shamwari warowa nechibhakera but kana nyasha dzeufundisi dzichipo baba maswera sei baba makadi muripo here why chasimudzwa naMwari hachibviswe nevanhu chaunenge wapiwa naMwari kunyange vanhu vakasakugamuchira but havagoni kuchibvisa. They cannot take it away from you. Look at your life and say, I God, help need me. the Holy Spirit to give me that wisdom. To understand things of the Spirit. You know what? Spiritual munanonzwa zvemweya The anorarama one who is of pakati the pevanhu Spirit but lives among mhinduro people. dzake dziri unique. But his answers There's are unique. always unique answers. Ukaona munhu akazara nemweya, If you see one someone filled reason with the you see Spirit, is answering. Ukatarisa kuti chirema ichi chinotipa imwe revelation yekuti kune zvirwere zvisingarapwi nemadoctors. There are other diseases that Kune doctors zvimwe cannot zvirwere heal. zvisingarapwi nemaphysician. There are other Kune diseases mamwe that maconditions physicians cannot heal. anongorapwa naMwari chete. There are other conditions that only God can heal. Kune zvirwere zvemadoctors. There are Kune diseases for mimwe doctors. hakuna panado remadzikirira. There's no Hapana Panadol for- kafino remamhepo. Kuti mwana wangu inini ari kurota nyoka, mobva mati taakukupa antibiotic. Hakuna antibiotic revaroi. And I want to tell you this. Munhu ukasanamata If you don't unoitwa pray, pati nemamhepo. you'll be used by Panyika pano demons. pane vanhu vane hutsinye There are people who are vakangomirira heartless, kuroya chete. who are waiting to be John wished. 10 verse 10 John 10, in a 10. two segments, It is two in a segments. two words in one There's verse. two words in one verse. Yekutanga ndeyevaroi, The first one is for yechipiri the witches, ndeyenyasha. and the second one is of grace. Unoziva kuti kune munhu anoti ari kumusha so Someone otendeka prays ruoko rwake oti vari Harare in the stretch, he ngavarege said those- kudya. Vakaenda kuJobheki vana vemadzikoma nevanin'ina ngavadzungaire. Vese kune mweya yetsvina There are vana evil baba spirits. nana amai ukarega kunamata If you don't unoitwa pray, pati nemamhepo. you'll be used Kune by mweya inogadza vanhu There are pabeautiful spirits gate that ivo make people vasina stay at chiri the gate. beautiful pavari. When they don't have anything beautiful in them. I know kuti vazhinji hamutendi kuvaroi nekuti makanyanya kuona matiktok nemaskits, but unoroyeka uri patiktok, can be wished unoroyeka on uchiona maskits. You can be bewitched watching skits. Kune teenagers nemi youth, hey, there's no witchcraft, hey, there's no what, and vana vedu mazuva ano vakutoti a mermaid is a friend. I want to watch a mermaid. Kune mweya yemamhepo iriko. Kune madhimoni ariko. There are demons that are existing. Rimwe gore, I think ndichiri kugara kuna Roma Road. Rimwe gore ndine imwe mhuri yakarorana ikachata. Vaiti vakangobatidza keteo vakutorovana. Ene murume wacho aida tii. Vanobva kubasa, vagogeza, vagotamba, vagocheka nanzwara. Nguva yekurara ndibikiro tii. Ketero ichingoti dhuru. Ndambokuisira message hauna kudaira. Ari kuroverwa ketero. Kugara 6 months. Staying 6 months. Dumba harina kuchinja. Imi vanhu michi chiri kuitika zvanhu tiri kurovana every day. Why? Anongozoita hasha. Ndikati munei unzai kuno makapiwa chii pamuchato kutora ketero kubvisa kudai zvese zvatopera. Anenge akanzi as long as ketero iyi iri mumba make haagari mumarriage imomo. Engochiroiwa nemunhu asina bhuri. Imi muri wemaskits. Pane mwana ndakaudza ndikati kana waenda kuZimbabwe Go to see. uchipedza kuchata After the pinda wedding, mumota uye kuno. Iye aenda adaidzwa kwavamwe hama asvika kuya abikirwa. Achingobuda kupinda mumota akutopenga. Ndaruma munhu inini, ndaruma munhu inini. Haachatozivi kuti achata. Pamwe pacho vana baba pamuri kuuya kuno kuSouth Africa, never ever think kuti haufanire kunamata. Unofanira kunzwisisa kuti kune nzvimbo dzemweya, kune nzvimbo dzepanyama. Zvitapemberera vana apa tikati vachata graduate. Ipapa ndo pakanonzwa kuti ndauda kuroora. Baba,
zwa muviri wese kuti ndaakuda kuroora. Pane mamhepo anoda the spiritual deception. Pane pamwe paunoti kana mweya mutsvene akapinda mauri, that spiritual gift yekuti you sense kuti I need to pray, you sense kuti I need to worship, you sense kuti pandiri kuenda apa I need to worship, pandakubuda apa I need to worship. Ndinoona hangu vanhu vachienda kuZimbabwe musina wamataura naye. Unogona kuenda ka4 ukadzoka, but ka1 kaunoita munyama unosangana nemamhepo akakumirira. Remember, munzvimbo dzemweya munoshanda the word. Peter na John na James havana kuopareta munhu uyu, vakati tipeiwo tsono, torai skani, itai sona, vakanga kuti nezita raJesu simuka ufambe. Nemamhepo haana miri mazwi. Pane paya pandinoti Mwari ngavakuchengete uende zvakanaka ugodzoka. Tine tichisangana nemhepo dziri kunzi ngaarege kudzokera. Gore richitanga kudai, iro gore richitanga kudai, patatofura gore kudai, pane vakakushuvirai zvakanaka. Vamwe pavari kuti happy new year, munofarira happy new year handiti? Happy new year and a prosperous year. Imi munoti madhimoni haazivi language. You think the demons doesn't know the language? Ari kutotaura. Unoziva kuti unogona kuita mweya wekukwereta ukafunga kuti idhimoni, iyo idhimoni. Dhimoni rekukwereta. In the spiritual world, Bible rati mweya mutsvene anokubatsira. The Holy Spirit will help you. He reveals to you hidden things. Ari kunzi naDaniel hidden, ari kumurevei. What is it that is hidden that I need to know? Kune inonzi the human intellect, kozoita inonzi the spiritual intellect. The human intellect has limitations. The spiritual intellect has no limitations. What is intellect? The intellect is the human ability to do stuff, to interpret content and to apply content. That's human intellect. That's spirit. That's the intellect we have. Human intellect, inopererwa. Spiritual intellect, haipererwa. In life, pane zvinhu zvaunogona kuita iwewe. Pane zvinhu zvinoitwa nemweya mutsvene. And there are things that the Holy Spirit will do. Handizivi kuti gore rino here randaitaura kuti unofanira kunamatirwa. Ndinofunga last year. Randaiti pamwe pacho patinoti vanhu uyai tikuturikei maoko tingokunamatira. Pamwe pacho you don't see the need to come. But kuturikwa ruoko nemunhu zvinoreva kuti pane dzimwe hondo dzanga dzichirwa newe dzisingagoni kupedzwa newe dzinoda kupedzwa nemumwe munhu. That's spiritual wisdom. Nekuti kana uri mugomba unoda mumwe munhu anokubuditsa mugomba. Saka kunamatirwa nemumwe munhu it's a sign yekuti pamwe pacho ndakaenda kugomo with my spiritual father. Midweek we agreed with my spiritual father to go and pray. Tapedza kunamata. When we were done praying, baba vangu vakati, my father said, you know that in you, because you are a pastor, patakapedza day 1 of prayer and fasting, in you, you are a pastor. In me, I'm a pastor. Nyasha dzaElijah dzanga dzakasiyana nenyasha dzaElisha. For this hour, chienda mwanangu, unonamatira nyasha dzawinadzo dzekuchechi kwako dziwanike kuchechi kwangu Kempton Park. Ini ndakunamatira nyasha dzandinadzo dzausina iwewe dziende kuchechi kwako kuRudaport. Ndikati, but I can't pray for you. Zvikanzi no, even your son akawanirwa revelation naMwari ane chimwe chaanogona chausingagoni iwewe, chaanogona kutokubatsira. Mwana wavabereka panyama anogona kupiwa a gift that helps you uchiramba uri baba vake. Manzwa zvandikuedza kuti pamba penyu pakapiwa mwana ane gift yeprotection ari kuprimary akati baba ropafadzai imba yedu, musha wese munobatsirwa neprotection yemwana ye, because munhu achiuya panyika ane maropafadzo aakaiswa mahari. I'm tempted to share this. Kundai, I want you to post something on my screen in Ndichiparidza. When you are ready, you raise your hand. Rumbi will tell me because my eyes doesn't see as far as you are.
pane something yandoda kuti uzive chekuti ukasazarurirwa nemweya mutsvene If you're not unogona revealed by the Holy kutadza Spirit. it's something that I saw, it's not me. Ndakachiita, handizini ndakaparidza, but I appreciated the revelation. When you are ready, you tell me. I just want the church to listen. Pane pamwe pekuti ukashayirwa revelation naMwari, unogona kurwa nevanhu You might fight with vasiri people kufanira kurwa newe. who are not Unogona yet kuchengeta able to fight vanhu you. You might wausiri keep people kufanira that you are kuchengeta. not supposed Mweya to keep. mutsvene anotiratidza The Holy Spirit shows us zvisingaonekwi nemaziso what, emweya. Mweya human eyes mutsvene cannot see. anotibatsira The Holy kunzwisisa Spirit helps us to zvatanga understand tisinganzwisisi. that we could not understand. Kune simba raMwari rinoburuka ranoda kuti munhu angonzwisisa. That I want Handisi someone kuti to zvandiri kutaura. understand. Then kune vanhu vanotenda kuti when I am to be saved, There are people who I believe need to do kuti something. ndinofanira kuita chimwe chinhu. Nyasha dzaMwari hadzibatsiri munhu aita zvinhu. The grace of We God doesn't all help those who encouraged do to something. do something. Tese tinokurudzirwa We all kuita zvinhu encouraged izvi. to work in the house of God. Tese tinokurudzirwa But akanga kushanda ari mumba maMwari. pabeautiful getaway. But the one who was at the Haana beautiful gate, zvaakaita. he did not do Mwari anything. vakangomurangarira The God nekuti just vaida kuti remembered him apore. because they Kune wanted vamwe him to vanhu be kuti you healed. get so much discouraged Uzinogona nekuti unoti kusondoroka. handina zvandiri kuita. Because saying, My I'm not doing hands are anything. tied. I can't contribute. Anogona I can't kubatsira. work. Anogona Unozoti pamwe kushanda. pacho pekuti you feel useless. Unogona kuona semunhu I asina basa. used to feel useless. I remember very well patakaenda kuwadzana extension When you went ndiri to muf- Kuwadzana. ndiri mutende zvikanzi ngatiitei macontributions tiende kugomo tinonamata. Mufundisi wangu ndoda vakomana 5 vanoenda neni asi kwatinoenda kunobhadharwa vakomana vacho 5 ngavabatanidze. I couldn't go because I couldn't batanidze. Handina kuenda because I could not contribute. I couldn't. But I felt so weak. I felt so irrelevant. Why? I couldn't do what others were doing. I want you to know kuti nyasha dzaMwari hadziuyi pavanhu vane capacity grace chete. of flow doesn't Dzinogona come to kungoburuka those with pauri. capacity. Pane pamwe paunofanira It can kungonamata fall on Mwari uchiti Mwari kana mangondinzwirawo So if nyasha you've had kana grace on mangondirangarirawo me, if you've kana remembered mangoda me, henyu kundiitira something want to do ndiitirei something for me, something do it for not me. nekuda kwezvari kuitika Not but because of nekuda what I've kwekungoti done. ndiri mwana waMwari. Because I'm a child of God. Nevamwe vanofanira kuita something kuti Mwari And those who avanzwe. must do something so God that must God can hear us. remember you. Handizivi kuti zviri kumeka sense here. I'm not sure if it's When you only apply your own spirit and your own thoughts, you are only limited to the knowledge that you have. Ukashandisa pfungwa dzako iwewe, you can apply your only own go as far as your intellect. But when you use the Spirit of God, ukashandisa mweya waMwari including your intellect, kushandisa ukapa nepfungwa dzako, mukana wekuti Mwari pandinoita zvinhu zvangu, and you give space that God when I'm doing my things. help me with that which I do not understand. Ndibatsirei pane izvo zvandisinganzwisisi. Unoona vakuita zvimwe zvinhu You will see yourself doing zvawaifunga something kuti haugoni that you thought nekuti that you mweya cannot mutsvene do. anenge akukugonesa. Because the Holy Spirit has now given you power. Kundai, are you ready? You are not coming. Okay, we'll do it next time. If you are struggling, I want to round up. Pane revelation inouya nevanhu. There's a revelation clip that that I comes wanted with to people. share. Pane revelation inouya. Iyozvi ukatarisa kuti mwana wako ukamurera uchishandisa your own wisdom. Pane nguva yauchapererwa. There's a time that you come to. Do you know kuti my son is 10, but he knows my phone better than me? I'm not sure if I'm the only one anogona kuatesta kuti my child knows the phone more than me. Vabereki vanotenda kuti mune vana vakudarika kukuziva pafoni. Vangani venyu vanombopawo mwana wavo foni kuti ndibatsirewo. Vangani venyu vanoti mufundisi ndakambomupa foni kuti ndigadzirirewo foni. Uchivharwa woti ndigadzirirewo. Womudaidza woti ndigadzirirewo foni. Okugadzirira. What does that mean? It means mwana iyeyeye in certain areas of intellect atova advanced than you, and yet unoda kumurera. Saka pane nguva dzaunozoda mweya mutsvene kuti avhare the gap where you end pamwana wako nekuti pane zvauri kumutaurira uri limited. And izvozvizvi we don't even want to lie. Vamwe vacho vatodzidza kutidarika. Vana masiniri handisi yangu, but vabana maishakati I'm 100% sure
kuti knowledge yamuinayo yeindirect yekuverenga haisisina kudarika yafadzi iye apa mberi but unofanira wangu haasati andikunda ake is only grade 9 pane zvekudzidza tichiri pamberi but kune vamwe vaapanapo wekuti even chikoro chacho unoudzwa unzi mudara apa bvisa apa apa isa apa apa bvisa apa apa isa apa unonyatsotoona kuti munhu ari kufunga kundidarika nevamwe vana mai vari munhu muda kutoitirwa grocery nevana anotonzwisisa budget unozonzwa baba wako kuti aendai nanhingi mufambe naye ajairire vari kuti aakuziva kukudarikai inzira dzekutaura pachikuru hanzi wamagunda kuti fambai naShalom haanokubatsirai vari kungoti Shalom ane zvimwe mama zvaakuziva kukudarikai unonzwa vamagwenzi vaakunzi mukati ndakuenda kumusha hayi ndaina tembi kana ndatafadzwa mai magwenzi vari kuti machembera munorovera mukafa ndikaita chirikadzi dhiraivhiwai mudzoke muri mupenyu havazogoni kutaura kuti wachembera vanotaurawo newisdom yekuchengeta mwoyo wako muri kuramba ndo chokwadi chiripo but vana ava tofanira kuvadirecta vana ava tofanira kuvapa wisdom vana ava tofanira kuvalida tiri kuti mweya mutsvene where my intellect limits and where my space is limited you are omnipresent you go with them where they go you come when with them you see where they are go and help me to lead these children vangani venyu vanoziva zviri kuitika kuuniversity. How many knows what is happening to university? And some of us, our children are in university, and us, we have never been there. And yet you want to tell him, kuti kana wasvika ikoko famba so, uzobata so, uzodai. Anenge achitaura zvinotaurwa namudhara hazvishandiswi, zvinotaurwa namamuzera hazvishandiswi, but haagoni kukutaurira kuti zvauri kutaura uri out of order. But uri kuda mweya mutsvene kuti akubatsire. Ndiri kungoshandisa vana as a sign yekuti unzwisise kuti human intellect ine painoda mweya mutsvene. Hallelujah. Zvaita. Ndoda kuti church ingonzwisisa kuti what is a pastor and why do you need a pastor? He's not your spiritual father because you watch his videos on YouTube. He's not your spiritual father because you comment amen on all of his TikTok videos. No, a spiritual father is not a celebrity you admire. He is a destiny voice that God ordains over your journey. A spiritual father is not someone you follow. He is someone who forms you. He is not someone who excites your emotions. He's someone who builds your foundations. A spiritual father is not someone you choose by preference. He is discerned by alignment. Alignment of doctrine, alignment of spirit, and alignment of purpose. Many people today are confusing digital access with spiritual covering. You can have access to a man's content and still have no access to his grace. You can admire a man's wisdom and still not be submitted to his authority. A father in the spirit is not proven by how many clips you have reposted on Instagram, but how deeply his counsel shapes your decisions, your character, and your convictions. A spiritual father is the one who can correct you without losing you. The one whose voice brings order when your life is in chaos. The one whose alignment with God becomes a pathway to your own alignment. For a father is not here to entertain. He is here to equip. A father is not here to make you shout amen. He is here to make you grow in the spirit. So before you call someone Papa, ask yourself, does this man truly shepherd my soul, or does he only stimulate my emotions? Spiritual fatherhood is not a title you give. It is a mantle you recognize. How did you like that one? Repeat it again. I just want you to know that digital access is different from having a pastor. I just want you to understand what is a pastor or what someone is. Spiritual father because you watch his videos on YouTube. He's not your spiritual father because you comment amen on all of his TikTok videos. No, a spiritual father is not a celebrity you admire. He is a destiny voice that God ordains over your journey. A spiritual father is not someone you follow. He is someone who forms you. He is not someone who excites your emotions. He's someone who builds your foundations. A spiritual father is not someone you choose by preference. He is discerned by alignment. Alignment of doctrine, alignment of spirit, and alignment of purpose. Many people today are confusing digital access with spiritual covering. You can have access to a man's content and still have no access to his grace. You can admire a man's wisdom and still not be submitted to his authority.
one whose voice brings order when your life is in chaos. The one whose alignment with God becomes a pathway to your own life. For a father is not here to entertain. He is here to equip. A father is not here to make you shout amen. He is here to make you grow in the spirit. So before you call someone Papa, ask yourself, does this man truly shepherd my soul, or does he only stimulate my emotions? Spiritual fatherhood is not a title you give, it is a mantle you recognize. Someone to understand from this clip. Wisdom will tell you, I cannot say I'm not going to church, I'm watching online. Do you know, if you watch someone online and they don't know you, they are not spiritually covering you. You can only be covered by someone spiritually who is accepted to cover you. You can hear and touch a TV shouting, touch the screen and be healed. It does not work. You only get access. Zvakavana kuti izvozvizvi munobva ati ndiri baba vake ndisingamuzivi ndinomutengera bhutwe. They need to be access. This is spiritual wisdom. When you need to know that the 3 hours or 4 hours I go to church, they are rewarded because I know you. Munhu asingakuzivi akataura a word, personal link yemunhu waunoziva, it does not work. This man, he may not be friendly because many people want papas. A person who, munhu waunoti spiritual father, munhu wekuti ukaenda kuoffice kwake, manetsana akati dzokerai kumba mese, munodzokera. Munhu wekuti ukampa mwana, aita musikanzwa, mwana iyeye anodzoka maakutaurirana. That's your father. That's your pastor. Not munhu waunoposta munoti pa status 20. Post the status. You may be excited, my emotions, but that does not work. And a real pastor is someone who is able to rebuke you. And that's your pastor. The moment yamunongoenzana neni vagondwe, vagondwe, ndofunga kuti mwana uyu zvaaita mudzokere naye kumba. Musasanonetsane naye. Mwamati pastor kana muchimuda mutorei kumba kwangu haatsiki. That moment you are already out of an anointing. A spirit mupenyu kune munhu anofanira ngokuti kana ati no, even zvisingakuitiri kana zvichikuitira kana zvichikufadza kana angoti no, it's a maizviziva here izvozvo. So many of our children, they say, I will listen on voice. As long as passing a spiritual connection, that one is not your papa. And they are not praying for you. I was praying for this one guy in Rivonia when he was about to die, and somebody introduced him to him. I asked him, who is your spiritual father? He told me a man in America. Does he know you exist? I send my man online. Now you are dying. I need to speak a word. Where do I come? Did you send online? It takes 7 days for them to respond. We are many. There are so many ways of siphoning money. And it's being said, it's called tele-preaching. Where people preach, they get money, they get gifts. Yes, they've got big names. And they are not Christians. They are gifted. There's a difference between a pastor and a philosopher. One guy, he is a philosopher. Iwe msikana ena unoita mari yako, samirire kuroorwa ena unoita mari yako. Kuroorwa nemari zvinhu tu zvakasiyana. Whether you are a billionaire, you are a doctor, you need a man. Whether you are this astronaut, what, and you are a man, you need a woman. Just one woman who takes care of you and say, Usadaro, chidya, chimuka. You need that. So nyaya kuroorwa nemari zvinhu tu zvakatosiyana. Manzwa zvandinoita. Uine mari, usina mari, you need a spouse. And once maakuparidza mari muma marriages, maakudestroya concept yaMwari.
Mumarriage, mari yangu, imari yamaifundisi. Mari yamaifundisi, imari yangu. There's no way I can borrow money when she has, or when she can borrow money when I has, because it should have one poor account where we manage it from there. Can I repeat this? I've been married for but since 2008 chicalculator wega handizini ndiri wani vana ndikabvunza vana baba apa muchira ndiseka nokuita random pick vazhinji ndikavabvunza mabirthday evana havazivi. So I am saying patiri kunamata muna 2026, just make a decision of your spiritual father. Who do you want to submit to? Kuteerera pa internet, it's not bad. You can get encouraged, you can get wisdom. But nyaya yekunamatirwa inoda kunonamatirwa nemunhu ane spiritual covering pamusoro pako. It touched me, and I asked the church board, could we share? They said yes. Kune vanhu vane the gift of divine revelation with worldly philosophy, but the Spirit reveals truth that transcends human reasoning, showing that true wisdom comes from God. They are human, they are people with human philosophy. They understand the Bible, they can interpret the Bible, but they don't have the power. Simba remwe yamchene rinouya kune vanonamata kwete maphilosophers. Ende vanhu vanotaura zvinonakidza, akataura so, akajaiva so, mese munoseka, but do they have the anointing? Do they have the burden of your life? Ukanzi wapinda muleba, ukafona na 2 a.m, anodaira here. Daumbonamata mangwanani ano. Patiri kutanga gore. Pane chinhu 1 chandoda kuti tiite. Nenguva pfupi in the shortest time. Ndoona kuti vanhu vese macouples ese nhasi daunamatira macouples ingouya ikuno. Daukunamatirai. Macouples ese kunyangwe maleaders anonamatira vanhu mutanga manamatirwa. Kana wasiya munhu wako uya nejuzi kana bhaibheri unovambata ipapo. Macouples ese uyai kuno ndikunamatirei. Macouples ese daunamatira maleaders, maboard members muzondibatsira. Macouples ese ngoya ndikunamatirei. Ndine nyasha dzandakukupai gore rino. Pane hapana chamunoita ndoda kuti Mwari angotibatsira. Rumbi hausati wakapo uya unoda kuti uimbe. Vari kupraise team wasiri macouples. Unoita couple gore rino mwanangu. You'll be coupled. Or you'll be coupling. Innocent, are you coupling gore rino? Ndakakuona wakaiswa pa status hauinyepi. Ndakakuona wakaiswa pa status hauinyepi. Handichatauri hangu kuti akakuisa ndiani. Toda kungonamata macouples ese ari pano. Ndokuti Mwari werugare angokuitirai nyasha gore rino iri pangoita zvinoita. Youth handausi kukanganwai. Nguva dzekuenda kumba ndo dzakwana ndichadzoka. Dangokunamatirai macouples ese. Mwari verugare vakandibatsira kurumidze. Dangotaura nyasha. Chekutanga chada kudeclare pamacouples ndechekuti 1, hamufani kurambana. 2, munofana kungowirirana. Just be friends. Mweya Mutsvene ngaapinde pakati penyu pakunamata pane zvamunoita gore rino iri muzare nyasha. Ndati kana wamusiya kumba unouya wakamubata pabhaibheri unouya nesomething chiti symbolically Mwari ndauya naye. Tingoona kunamatirai. Ndine burden yezvandangonamatira macouples. Ngaparege kuva netunhu tunotaurika. I want God to make you true one. I want God to make you true one. I want God to make you true one. Paya panonzi naMweya Mutsvene uri munhu 1. Ndoda kuti Mweya Mutsvene akubatsirei. Macouples ndoda kuti Mweya Mutsvene akupei revelation. Revelation yekushandira Mwari. Revelation yekuchengeta mhuri. Revelation yekudanana. Revelation yekugara mese. Gore rino ngaringoita gore ramunoti gore rino takadanana kudarika mamwe makore ese.
gore rino takaitirana zvakanaka kudarika mamwe makore ese. Gore rino takashandira Mwari kudarika mamwe makore ese. Gore rino takaona Mwari. Ndoda kukupa nyasha dzekuti muchipedza service kudai kana mari chitendera mongonorara kusendo nomudzoka mangwani. Tasika kungonzwisisana kaya muchipedza service kudai mongobatana maoko mongonofamba mudzoka madya ice cream. Pane nyasha dzoda kuburuka pamberi paMwari. Ngapashaye munhu anoti ndiri busy. In that business ramuri kuita iroro Mwari kakupa nyasha. Vamasinire nguwana nyasha dzekudanana kutongopiwa nyasha dzekudanana. Mweya Mutsvene anofamba bheta kana nyasha idzodzo dzavepo. Kutongowanirwa nyasha. Munofunga kuti mufundisi vari kutaura sina basa, but ndiri kutofamba mumweya. Ndine nyasha dzandiri kutaura. Munhu kana muri mukapo da kupai nyasha dzokuti even akaenda kubasa anoenda newe. Mumwoyo make une uripo. Ndiri muprofita waMwari, ndiri kutotaura ndakazara nemweya. Ndoda kuti Mweya Mutsvene akubatsirei zvimapocket accounts, kunyimana mari, utsinye, mungonzwisisana. So that spirit, sweet spirit yekufamba mese, kuti mukwanise kuti kana mumwe akati akangotanga kutaura nendimi mumwe atobata mweya wacho mukatanga kutenga dzimba. Pane nyasha dzanoda kuburutsa pamacouples. Just grace. Gore richitanga kudai. Kuno munhu ari kutoti mufundisi wangu hamumuzivi, ndauya ndochirema chiri paBeautiful Gate. Kana chachisingafambi mumarriage ngachifambe masikati ano nezita raJesu. Kana chachisingaite zvakanaka ngachiite nezita raJesu. Rumbi. Oh, bonesi. Oh, bonesi. Iwe ndovimba newe. Iwe ndovimba ne. Oh, bonesi. Oh, bonesi. Ah.
iko kukona tekwenyu tekwenyu kukona tekwenyu mwari kukona tekwenyu mwari kukona tekwenyu iko kukona tekwenyu mwari kukona tekwenyu iko kukona tekwenyu mwari iyo rumbitso tenyu mwari rumbitso tenyu mwari rumbitso tenyu mwari rumbitso tenyu mwari iyo rumbitso tenyu mwari rumbitso tenyu iko kukona tekwenyu mwari kukona tekwenyu mwari Diani pane samba vafudzi vopfugama chiyeche suso yetsiyeyumambo akere zvake kudenga zopfuka motsunisi vadikani ndiyani anorapa oseva norwadzi amelitiye zoshamisa otiyema zovuka mutsunitsi vadikani ndiyani anenzara pasango arioka adikani tiyeche zoshamisa tiema tiyeyumambo otovuka isutovuka yemutuli motulitsi vadikani tiyani anoshema razaro unaku vadikani tiye otovuka tovuka makwari motulitsi motulitsi vadikanitia otseura lenzio lokufara vaditiete zoshami otiema mabode atovuka motunitsi motunitsi adikanitiani alorapa voseva lorwadziwa amenitiete otiema tie topukama motunitsika adikanitiani aloshema razaro unakuwa atiete otiema ove otovuka
ndiani anorapa vose vanorwadziwa dzieche suzot otiema haleluya. Pakati pesvondo ndakawana nguva ndiri kutenda kuti mafinances akanaka kuchechi, ndirambe ndichidaro kuti ndimbononamata ndiri ndega, because pandinoenda kukembi nemi ndiye ndichikunamatisai, but ndikaenda ndega ndinenge ndichinamata. Ndiri ikoko mweya mutsvene akandiudza kuti ndinamatire macouples ese, nekuti pakati pedu kune vanhu vakangogara but havatombonzwisisani. Mweya mutsvene akati ndirayire mweya iwoyo gore richitanga nekuturika macouples ese maoko, zvezvekuti kana mwe akataura chimwe umwe ateerere, zvezvekuti munongogona kuita zvinhu pamwe chete. Tikati hande kuspa ndoenda kuchekazi, hapana musiyano wechingwa chekuchekazi kana wekuspa. Kana muchida chekazi nespa, ingotengai spa moisapa, motenga chekazi moisapa. You see what I'm saying? So mweya mutsvene spoke to me. Ndakawana nguva yekutaura naMwari yakawanda. Chimwe chinhu chandakaudzwa naMwari ndechekuti frequently I need to pray for couples, because the devil is destroying couples. Tina ana baba vekuti haana chaanotomboudza mukadzi wake akateerera, angonzi iwewe chaiye ngandiudzei. Ungozoona mufundisi, baba makadi mukadzi anoita kuchikora chizuru, ane tsapfu dzese dzinobvunda idzi. Pamwe pacho panenge paita pakuti mukadzi uyu arwadziwa stereki. Manzwa zvandikuedzotsanangura, asi sina hope muna baba, akungotarisa to a spiritual father. You see what I'm saying? So mweya mutsvene aingoti tinamatire macouples. Imimi semacouples namatira kungoti mumwe wako angokunzwisisa, iwe ungomunzwisisa. Hapana need yenharo, hapana need yekupopota, ingotauriranai. Imbondiitirai amen ipapo. Ingondiitirai amen ipapo. Makambozviona here kuti baba namai mukatukana vana vanosuwa? Isu tine one asati aakuziva. Akandiona ndakarara mubedroom make, it's a sunny bedroom. So ndaida kunorara pazuva. Zvikanzi, are you guys fighting? Ndikati, why? Zvikanzi, why are you coming to camp? Why are you coming to camp in our bedroom? But I'm only following the sun. And oh, okay. But I had to find, are you guys fighting? And the papa pacho munoziva kuti vanozviona havatauri. Vakani venyu vanonyatsotenda kuti ukamukaburana vana vanozviona. They will see it. Baba vakatsamwa, it's easier pamwe not to see it, but kwete mai, ma one. Mai vakangomudhura, the atmosphere changes. And ndo vanenge vachitsikwa ubva wamudhura. You see, so Mwari vaindiudza kuti ndinamatire macouples. God was saying we must pray for every gift that we bring to church. Saka this month end toda kunamatira dzimba dzitengwe dzakawanda, toda kunamatira ma-offerings nema-tithe. Vane ma-resolutions egore uyai navo musi weSunday iri kuteera iyi. Mongondigira pane envelope, pane basket rema-resolutions. Ndikati gare gare ndikangorikavha ndombodzokera futi. I'll just knock off shama mugando nongoti ndipei mari nombonobhadhara nombonodzokera futi. Kungononamata. Ndikaenda kukembi, imi munoenda neni kukembi ndichinokutungamira tonamata. But ndoda kuendawo angu ndega makembi andinenge ndichinonamata inini. Mazva zvandikuedzera, ndisiri mindful yeprogram. It was so good. Ndinorangarira kuti pane patakanamata kubva about around 16 past 8 kunosvika kuma 11:30. Uchingonamata mweya mutsvene achikubatsira. Zvino mai ndikaenda nemi ukembi vamasinire chikafu chako I will be ndendiri pabasa. I want time to pray. Muri kunzanderera. Kana ndaenda nemi I will make you pray. Ino ndichinamata, but I need my own time to pray. Kana uine burden yekuti mufundisi, I fund those trips. You can see me. Adzimbodhuri. I just need a camping site,
where I pay less than 1,000 for 3 days or for 2 days, nendisingadyi. So hapana mazoe, I just need to pay a decent place where I'm secured, where I know I can pray at night. Usingatyi kuti ndichabatwa nevanhu, a secured place. Ndongononamata, it was good. Enda kumboenda futi nemaboard members, nomboenda futi nemaleaders. Pamwe tikanamata stereki tinopona. Mbomberera Jesu maoko. Chimbomberera Jesu maoko. All right. Truda kuamira tisati tapa ndingoita this admin regai ndiite admin ino nekukurumidza president worship mirai toda kuzopa zvipo nezvegumi tobva taenda toda kuita this administration nekukurumidza baba Mushakwe uyai kuno kumberi, maidhila uyai kuno kumberi pamwe chete nababa namaichenjerai mukangoti kwanyane muchiuya kumberi munotiitira zvakanaka. Mushakwe uri hausati waroora zviya masingo maswera sei akumuruseki hatiri vanhu vanofunga zvisizvo. Alright, toda kuita a few changes ndobva ndavagadza pasi. Mai Mulambo ndovaititungamirira kudheko vakazombokumbira kuriliefwa, saka ari kutungamirira dheko ndimaidhila havasati handina kumbovadaidzira nai, saka ndari ndivadaidzire. Ndakavaona 2014 ndobva ndakatanga kusangana navo pano paRudaport. Saka ndovanhu vachiti takatanga Rudaport, inini I was one of them. First service yatakaita, she was there. Ndo vanenge vachititungamirira kudheko. Then ava babana maichenjerai vari kungonojoina as committee members kumen's fellowship taita machanges. Then ava babana mai Mushakwe ndo vanenge vakutungamirira men's fellowship effective from today muzita raJesu. Hallelujah. Ofisi iyoyo yaimbova nababa namai Masinire, asi hazvirevi kuti mai Masinire vaifonera vana baba vachiti maswera sei. Aiyo, tiri kungoreva chete kuti vaipatina nani nababa pabasa ravo. Chiregai ndivasimudze tivatende zvakasarudzika muzita raJesu. Baba namai Masinire uyai kuno kumberi mugomira neni tichivatenda tichikudza Mwari. Kubva nhasi baba namai Masinire tiri kuvatenda nekuvakorokotedza nebasa ravakaita kumen's fellowship. Vachibva ikoko vakunojoina the main church board from today muzita raJesu. Hallelujah. Kuno mumwe munhu akatotexta kuti adzingwa wena. Hakuna mumwe Alright. Saka ndo machanges ataita, mamwe ese agara aripo hatina kuchinja. Zvimwe zvese zvagara zviripo. Tangoita one uplift yekuti baba na mai Masinire vama church board members, ma-elders, havachinji pekugara. Vanongogara vachigara ipapo because hapana kukuvachinja tichivaisa, vagara vari kumberi kudara. Baba namai Mushakwe vachazoudzwa zvinoteera pamwe chete nababa namai chenjerai. Mwari verugare vachikudzwa. Pfugamai kuzvininipisa chechi yese, titendeke maoko tinamate. Mai Mufundisi uyai muturike maoko pana baba namai Mushakwe, ini ndichaturika pana baba namai Masinire. Mai Mukomba chotoregai ndikutume muende pana baba namai chenjerai. Baba Nyamunga endai kuna maidhila tichiimbirwa Mwari verugare vachitiitira. Ndotsa kaimimoka moyo wangu nosua nditarire iche Yesu ndinya ondotsaka moyo wangu nosua
kune vapinda muzvigaro ndinoti makorokoto, don't be apologetic nebasa rako. Kana wapiwa basa raMwari ita, auzive kuti makore mangani. Chingoita kuti Mwari wekudenga nebasa ramakandipa. Dai ma-elders maiziva basa ramuinaro, kuti munzvimbo dzemweya zvinotonzi kwaive nema-elders airumbidza chii Mwari. Kureva kuti pamuri ipapa ma-elders ndimi mune basa rekusimudza maoko aMozisi nekurevesa. Chechi ngatishandirei Mwari. Izvozvi tikaramba tichidai, munhu wani akangounza munhu wani, tatozadza. Mwari verugare vachidii, vachikudzwa. Ndinotenda Mwari neeffort yese yatiri kuita, nekubata kwese kwatiri kuita. Uyai tizopa kuna She, tichipedzisa in the name, tingopa kuna She. Munhu wese nhasi kana wakubuda daumbowa selfish, musabude neuku wamakanda vharai dhoo iri. Munongobuda uchibata ruoko rwangu nouku. Ngovharai madhoo ese, in 10 minutes tobuda chipata-pata tichindikwaisa muchienda, ndimbokukwaisa ugore richitanga uchibata ruoko rwangu uchienda. Uyai tizopa kuna She. Tikangopa kuna She ndikati mai mufundisi vakapa nyasha, inini ndatomirira uku. Uyai uzopa kuna She uchirevesa. Kana toyambuka Jordan, tikofamba mumwe. Kana toyambuka Jordan, tikofamba mumwe. Mumwe ya mumwe, mumwe ya mumwe, mumwe, mumwe. Tikofamba kana toyambuka, tikofamba mumwe ya, kana toyambuka, tikofamba mumwe ya, Yesu kana toyambuka, tikofamba mumwe ya, kana toyambuka, tikofamba mumwe ya, mumwe ya, mumwe, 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 tikofamba, atifambi panyama, mumwe, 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 tikofamba, kana toyambuka, tikofamba mumwe ya, kana toyambuka, tikofamba mumwe ya, kana toyambuka, tikofamba mumwe ya, mumwe ya, mumwe, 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 tikofamba, atifambi panyama, mumwe, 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 tikofamba, atifambi panyama, mumwe, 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 tikofamba. Makorokoto kune vese vanga vari paextra mile, handei tinodya. Mwari verugare vachitiitira zvakadini, zvakanaka. Komborerwai naShe, takawana nguva yekunamata. Mwari ukatiitira zvakanaka. Chechi yose, Mwari ngavatibatsire tirambe tichifamba nemweya, tiri mumweya. Inini mai mufundisi vachiropafadza vanhu, ndakunomira apa. Chiregai kutaura nyaya. Chingofamba straight uchindikwazisa. Wotobuda because takawanda. And this is but I'm assured we are more than 500. Correct? Are we not more? We are more. Yes, and we are more than 500. So I need to shake 500 hands. So I'm going to shake out chipfura kana ngoro chidarika. Tichienda gore richitanga uchitora nyasha tichipinda mugore. Regai ndipe mai vape nyasha dzekunamata muchengeti wangu. Baba wedu zita renyu ngarikudzwe masikati ano.
tinokutendai nenguva yatakanga tinayo Mwari yekunyengetera nekutsvaga chiso chenyu. Tinonamata kuti Mwari tirangarirei mutiropafadze. Mweya Mutsvene tinokudanai pazvose zvatichaita gore rino, kuti mufambe nesu mutitungamirire muchitidzidzisa. Mweya Mutsvene muchitidzora nepatinokanganisa. Tiri kunamata kuti gore rino ngarive gore rakasiyana nemamwe makore. Ishe wangu Mweya Mutsvene muri mubatsiri wedu Jehovha, muchifamba nesu Baba. Tiri kunamata Mweya Mutsvene tiropafadzei patinoenda kumabasa, tiropafadzei vana pavanoenda kuzvikoro. Mweya Mutsvene tiri mukati medzimba tiwanirei nyasha. Tanamata Mwari kunyange nezvipo nezvegumi zvataunza kuimba yenyu. Tinonamata kuti ngazviropafadzwe, ngazviwanzwe mudzimba dzedu, muregedze kushayikwa chokudya. Tinonamatira your daily provision each and every day in our households. Musatisiya tiri toga Mweya Mutsvene, musatifananidza Jehovha nevasingatendi. Mwari tiri kunamata Jehovha, tirangarirei Mweya Mutsvene mukati megore rino. Toda kuona zvikuru zvenyu Mwari. Shoko renyu rinoti munoramba muchiita mabasa makuru. Ngatione kutendeka kwenyu zuva nezuva gore rino kusvika richinopera. Mwari chifambai nesu pataakuenda kudzimba, mutiperekedze Mweya Mutsvene muzita nemuropa raJesu. Amen. Tasununguka tosangana padho vanotanga vachitotanga vanenge vazononokesa vachitaura nyaya mukasvikawo ndabva ndizvozvo ngatingouyei tikwazisane tichienda. Haiwa kwese kwese munenge